ratinaro nas zvakare tiri kuda kuti tigoverane shoko ramwari iko muresa ari parutivi newe umuti wakadii Genesis chapter 4, verse number 1. And Adam knew Eve, his wife, and she conceived and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord. And she again bare his brother Abel, and Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in process of time, it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord. And Abel, he also brought of the firstlings of his flock and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering. But unto Cain and to his offering he had no respect, and Cain was very wroth, and his countenance fell. And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth, and why is thy countenance fallen? If thou doest well, shalt thou not be accepted? And if thou doest not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. And Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel his brother and slew him. And the Lord said unto Cain, Where is Abel thy brother? And he said, I know not, am I my brother's keeper? And he said, Why, what hast thou done? The voice of thy brother's blood crieth unto me from the ground, and now art thou cursed from the earth which hath opened her mouth to receive thy brother's blood from thy hand. When thou tillest the ground, it shall not henceforth yield unto thee a strength. A fugitive and a vagabond shalt thou be in the earth. And Cain said unto the Lord, My punishment is greater than I can bear. Behold, thou hast driven me out of this day from the face of the earth. And from thy face shall I be hid, and I shall be a fugitive and a vagabond in the earth. And it shall come to pass that everyone that findeth me shall slay me. And the Lord said unto him, Therefore, whosoever slayeth Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set a mark upon Cain, lest any finding him should kill him. Saka ndicha zokumbira kuverengewa reshona kubva paverse 16 tichidzika. What I intend to do now is ndikuda kuti ndikuparidzire ishoko ramwari pamusoro paCain naAbel, pamusoro paCain and Abel. Vanava vakanga vazvarwa vari vaviri, vakazvarwa na Adam na Eva. Asi mwari wakagara uine uchenjeri hwaainawo. Uchenjeri ihwohwo tinogara tichihuona every day patinogoverana navanhu shoko ramwari. Ukatarisa zvakanaka-naka magwaro, unoona zvinhu zvitatu zvakakosha zvausingagone kunzwisisa. Ukatadza kuzvinzwisisa, haugone kuziva the Cain and Abel
disaster. Nekuti kuurayiwa kwaAbheri naKaini idisaster. Asi disaster iyoyo yakaita semaheu. Abinwiwe musiwane ngaabikwa. Anokurungwa okwidibirwa ovira. Saka patinozoona Abheri achifa aurayiwa naKaini. Kutovira kwayakanga yaita, asi tina kuona kwayakakurungirwa poto yacho. Kaini naAbheri havana kungozvarwa bedzi mudikani. Kaini naAbheri vakazvarwa naAdhamu naEva. Asi Eva wakanga adya muchero wakarambidzwa achibva azopawo murume wake Adhamu vachibva vadya. Asi Mwari unotaura naAdhamu uchiti miti yese iri mugadheni ungadya, asi muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa haufanire kuti uudye. Nekuti nemusi waunodya muti iwoyo ndiwo musi waunofa. Genesis chapter 2 verse 16 ne 17 ndopa zvakanyorwa. Tinofanira kuti tizive kuti mazwi aya haana kutaurirwa Adhamu naEva, akataurirwa Adhamu bedzi. Nekuti Eva akanga usati wavapo. Eva wakazogadzirwa mushure mekunge Adhamu wavatiswa hope kubva pavhesi ya 20 kusvikira pavhesi ya 25 ya Genesis chapter 2, panova ndo painopera murayiro wekuti muti uyu haufanire kudyiwa wakaudzwa Adhamu. Vakanga vari kuservisi nezuro nyaya idzi vakadzibata, asi pane patauti tione kutangwa kwevhangeri yekufa kwaAbheri nehumondi hwaKaini. Mwari wakanga asina kudyara muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa bedzi, wakanga adyara zvakare muti woupenyu, achibva waisa muti woupenyu pakati pebindu, pakati pegadheni. Pachapter 2 verse 9 ndo panotaurwa zvemiti yakanga yadyarwa naMwari. Mwari wakaisa miti yakanaka inodyiwa michero yayo yaiyevedza kuitarisa, ndokubva adyarawo zvakare muti woupenyu pakati pebindu nemuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Ndokubva taibata iverenge verse 9 yeGenesis chapter 2, takaibata nyaya iyi, asi regai tingoipara zvishoma kuitira vakanga vasipo patakaibata. Ishe Mwari akameresa pasi miti yose inofadza meso. Miti yaifadza meso. Ne yakanaka kudya. Miti yanga yakanaka kuti idyiwe. Uye muti woupenyu pakati pomunda. Muti woupenyu wakadyarwawo pakati pemunda. Nomuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Ndokubva Mwari adyara miti ndokubva aisiya. Ndobva apfimbika vhangeri vanhu vazhinji vada kuiribata. Kana neniwo ndakatozozarirwa mazuva mashoma apfuura. Chinhu ichocho chinoshamisa kuti muti woupenyu unotozivikanwa kuti kana ukadyiwa munhu anobva ararama. Asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa hauna kutaurwa kuti kana wadyiwa chii chinoitika. Asi Mwari wakanga akaviga vhangeri, vhangeri yakavigwa ipapo inoshamisa, ivhangeri hobvu. Nekuti kubva panotanga kusikwa apa panoda vanoverekawo manjava. Uchaona kuti Mwari uchinzi wakasika chiedza, wakati let there be light, unobva wazonzi wakaita separate light from darkness. Mwari ukaseparata the waters that were above from the waters that were below. Mwari ukaturika zuva akati ndiro richabata ushe masikati. Ukaturika mwedzi ukati uchabata ushe usiku. Zvinhu zvacho zvanga zviine mapairs, zvanga zviri zviviri zviviri. Yes. Panga paine zuva, panga paine mwedzi, panga paine mvura dzepasi, panga paine mvura dzemudenga, pakanga paine chiedza, pakanga paine rima. Mwari akanzi wakaona chiedza ukaona chakanaka, akati chiedza chichanzi zuva, rima rikanzi richanzi usiku. Zvikabva zvanzi madeko namangwanani akaveko, rikabva rava zuva rekutanga. Nyamba pari kunzi
light and darkness. Mungare haskurasika. Urukuto paritza vangeri. Maparitziru aino fanyera kuitwa. Yes. Nekuta atiko nekuwana Kristo achiparitziwa. Toshaya parukuparitziwa la Satan. Yes. Saka light represents the gospel of Christ. Darkness represents the devil's gospel. The same men amvura dzekudenga tino represent the gospel that comes down from heaven. Mvura dzepasi tino represent the waters tinobva pasi, mvura dza Satan. Ndosaka paka distore wanyika nemvura ya Noah. Zvino dzikwakauya dzimwe mvura dzakanaya dzibva kudenga, dzimwe dzikatumuka dzibva pasi. Nekuti kana vhangeri chiparidzwa tinenge tichibva from two directions. Kune rinobva kudenga ramwari kwete rinobva kuunderworld. Vhangeri ya Lucifer. Saka mwari ndokubva aziva kuti ichanetsa kuti ibatwe regaitirike. Ndokubva ati ndaisa muti weupenyu pakati pegarden. Amen. Apana kunyoro wakunzi wekuziva zvakanaka nezvakaipa wakanga wakaiswa kupi verenga 16 ne 17 za Genesis chapter 2. Ishe Mwari akarayira munhu achiti ungadya hako miti yose yomunda. Yes. Asi muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya. Yes. Nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Right. Chidzokere kuverse 9. Ishe Mwari akameresa pasi miti yose inofadza meso. Yes. Neyakanaka kudya. Yes. Uye muti wopenyu pakati pomunda. Right. Nomuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Mazviona, maiona. Dzokorodza verse 9. Ino pane autography yakanaka zvisingabviri yausingafanira kurasikirwa nayo. Manyorerwa yakaitwa yakanaka zvisingabviri. Ishe Mwari akameresa pasi miti yose inofadza meso. Miti yose inofadza meso. Neyakanaka kudya. Miti yanga yakanaka kudya yakamereswa pasi mugarden imomo. Uye muti woupenyu pakati pomunda. Ndokubva muti woupenyu wamereswawo pakati pemunda. Nomuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Ndokubva parega kutaurwa venyu yakapakamirira muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Yes. Wakanga uri pakati pemunda muti woupenyu. But with knowledge of good and evil, hauna kuzikanwa venyu yao. Yes. Arodaka, vakero daka. Ozedzereka ukasaitwa yacho. Avira kaone. Yaone. Ah. Saka. Chirikusaka muti woupenyu unzi uri pakati pemunda. Inyaya kuti garden reEden mucherechedzo weNew Testament Church. New Testament Church mukaitarisa zvakanaka. Ngatitarise muchessboard mandiri muno. Toti ndimwe mugarden reEden. Ukaverenga kubva kuverse 1 yechapter 2 yeGenesis. Unonzwa kuti paverse 7 the Lord God formed man out of the dust of the earth. And he blew the breath of life into his nostrils, and man became a living soul. In Genesis chapter 2, verse 7. Kana wakabata Bible rako verenga, chandataura zvino manyorerwo chaizvo ayakaitwa. Ndokubva zvazonzi pa verse 8, and the Lord God planted a garden eastward of Eden. Zvichireva kuti Adam aitowaya waya. Ari kunze nekuti akanga rasatira apo garden racho. Yes. And the Lord God put the man that he had made, he had formed into the garden. Saka Adam akatenga akatarisa garden richita sei richivakwa. Iko kungoti and the Lord God planted a garden. Inotori mystery ingade kudzidzwa rimwe zuva. Kuti mwari wanga akabata mugwara here achikaka waya yekugadzira garden wanga ine badza here nepiki achichera muhomba so achidyara miti nedraw kuplanta kwamwari garden kwanga kuri kudii kuti takunzwisisa zvakanaka nekuda kwaHebrews chapter 11 verse 3 inoti through faith we understand that the worlds were formed by the word of God so that the things that we see today
are not made out of the things that are visible. In simple layman's language, God did nothing. He simply spoke things into happening. Amen. There was no physical manual work. Yes. There were just powerful utterances which brought forth the creation into existence. That's why Jesus says the heaven and the earth may pass away, but my word will abide forever. Now, this is a change. Adam wakaona garden richivakwa. Topapinda, topeshe mwari anzi, wakaumba muka, dzese namarudzi adzo dzaizofamba pasi, ndokuumbwa nzou, ndokuumbwa tsuro, ndopazvanzi Ishe mwari apedza kudaro, akauya nazvo kuna Adam, akati Adam zvipe mazita. Na nasi vanhu vanofunga kuti mazita emhuka tsuro vatiina vanhu sekunge vanoziva kuti Adam aitaura mutauro upi paakari panyika vanhu vanorasika asi Adam akati nzou inde uchinyepayo Adam anga ari muzezo kana kwatakati elephant Adam anga ari mubritish pana anoziva mutauro waadhamu panyika panapa handitakanyora Genesis ndi Moses akanga achitaura mutauro wechihebheru waaidzidzira mutauro chaiwo waaigona ndewekuijipita yes saka Moses anga atitaurire here mutauro waitaurwa naAdam hapana anouziva baba waAbraham tera waitaura chikaradhiya Abraham aitaura chikaradhiya yes. The oldest language in the Bible, it is the Chaldean language. Yes. Ne imwe inonzi Sumerian language. Yaitaurwa Beltrana Syria, Assyria na and part of Philistia. Inonzi Sumerian language. Do mitauro bedzi yekudaradara chehebheru nechemanje manje. Kana tiri kutaura history yema languages. Shebera chisicho the oldest language. Nobody knows kuti Adam aitaura language yei. Chatiri kutonzwa kuti Adam akati kuna Mwari saiva akati Kaini ukati. Chiri kuti reported speech. Ikuto report kwana akanga ine mweya mutsveni akaudzwa namweya mutsveni zvakaitika iye asati azvarwa. Nekuti Moses akanyora Genesis akanyora zvinhu zvakaitika iye asati azvarwa. Moses akaberekwa paExodus chapter 2 asakanyora zvakaitika thousands of years iye asati azvarwa. Saka we can't ask him language yevanhu vakaberekwa thousands, more than 5,000 years. Because vanhu 7 bedzi kubva pana Adam kusvika pana Enoch makore avo anosvika 5,000 vari 7. Makore vanhu 5 generations. Anosvika kuchi 5,000. Tikazojoin Isa, Metusela, Lamech na Noah. Was Noah akararama 950. Metusela ndiye akararama akawanda kupfuura munhu wese. Akararama 967. Makore aMetusela. Ndiye the oldest person kurarama. Zvotakasangana guta aparara savaine 90 anoseka Metusera tofara idha akurumidza kuparara mashoko ako idha akurumidza kutushuka 90 wakutodonzwa apala iwewe ngatishanei nayo but kungowo kuvhura zvako kuti uvere idea vanhu vakararama nguva iyoyo aitotanga kutsvaga musikana aine 100 years ototi ndei ototi kuna baba wake ndiye musikana watoda kuroora aina 100 yeuro kwatoro sekuru vaasekuru vaasekuru saka tati vanhu tacho twatiri kuzvara tipa GMO hatina kuziva tinongogona kurembedza mabhurugwa rekuisa maheadphones mumusoro unotsikwa uchafunga upenyu nguvayo uchingonzwa munzeve dzako gong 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 saka zvichiswera zvichisvuta guru bhoza hamune chinhu musoro isusu hedu tiri maGMO hari nani bhoza akarerwa zviri nani vari kuzvarwa vazivanaya aiwa akara kana kupa munhu mwana wako kuti aroore unongoti kozvino tichokuchengeta tikasvika kupi rega izvi kotorana
Baru muka muri baba. Baru muka tuh jika saya zaman itu. Ah. Adi lugu fuko jine shoko na tiri kunzwa. Tshazi tiswa shakare kuri daba na yule shakana gani? Amen. Tuna ukurisa generation yawa nukwabo. Baru funga shi nukwazo. It's possible. Yes. To raise a sane generation. Generation yawa nukwa tuno donza shakana. It's really possible. But only after we have the true gospel. Our people are born drunk. Baga shara, baga da se jau. Baga da kwa. Now, diruna kuti tirangarire kuti Adam wakaona bindu richigadzirwa naMwari. Kungoti hatina mharidzo ya Adam. Dai aidzoka aiti taura kuti Ishe akadyara bindu sei. Adam information iyoyo anayo. Because Adam akatanga asikwa. Ndokutobva aumbirwa muviri akatotanga kuwaya waya. Ndobva zvazonzi paverse 8, Ishe Mwari akaita sei akadyara bindu. Saka angadai aripo tamubvunza, but pane information yakavigwa. Ishe Mwari akavaka garden sei. Ngatiisiyei tichazoona kuti tingabatsirwe nayo sei. Ndokubva apinda ndokupuwa mhuka dzese ndokubva adzipa mazita, but akashaiwa mubatsiri. Akashaiwa mubatsiri. Akashaiwa mubatsiri. Ndobva Ishe Mwari azomuvatisa hope huru atovamo mugarden. Akanga atovamo. Yes. Ndobva atoyerwa rimbabvu. Ndobva Ishe Mwari agadzira Eva nerumbabvu rwaAdam. Ndobva Mwari apedza kuumba Eva. Hapana speech, hapana record yekuti Mwari akataura mazwi ekuti kudii. Iverenge verse 22. Ya Genesis chapter 2. Ishe Mwari achipedza kuumba Eva, haana kumbotaura mazwi kana rimwe chete. Unongonzi wakanomisa Eva pamberi paAdam. Chinyararire. Yes. Akatozotaura ipapo ndiani? Adam. Verenga itinzwe. Norumba vurgo, Ishe Mwari waakatora pamurume, akaita mukadzi narwo. Ishe akagadzira mukadzi nerumba rwaAdam. Akamisa kumurume. Ndokubva Ishe aisa Eva. Aisa mukadzi kumurume. Murume akati. Mukunzwa kuti akataura ndiani? Mazvinzwa? Yes. Akataura ndiani? Adam. Akataura ndiani? Adam. Ndi Adam. Ishe Mwari ana kutaura? Yes. Shakanzi kudii na Adam? Zvino uyu ibvupa ramapfupa angu. Ibvupa ramapfupa angu. Nenyama yenyama yangu. Nyama yenyama yangu. Uchatumidzwa mukadzi. Achanzi woman. Nokuti wakabviswa kumurume. For she was taken out of man. Saka takazoenda zvedu pa Ephesians 5:30-32 pachinzi we are members of the body of Christ, of his flesh and of his bones. Obva dzokorodza verse 24 yavanga vakuda kuverenga iverengei. Naizvozvo murume unofanira kusiya baba vake namai vake. Nechikonzero chekuti Adam wavatiswa hope akatorerwa rumbabvu rukagadziriswa mudzimai. Ndokusaka pashandiswa mazwi ekuti naizvozvo iwo haugone kuti wanoroora wanachachanura jara chara rako kwacho hota. Waakuriti shovi yangu ndiwe mbabvu yangu ndiwe tuko akatora skepo pai. Yes. Waitove mweya wetsvina wakanga uri muna Oliver Mtukudzi. Yes. Nekuti haibata magwaro achitaura nyaya dzinosemesa dzekuti mukadzi wawakaroora iwewe anganzi imbabvu yako. Anogoitwa mbabvu yako siko iwo muna atokura akuda kutororwa. Handiti Adam kuti ati imbabvu yangu akanga avata. Une zuva rawakavata here iwewe mukadzi akatorerwa rumbabvu parutivi rwako. Ndokubva Mwari agadzira mukadzi wako. Mambonzwa Adam achiti kuna Eva ndikuonewo ndine mashoko newe. Chinosaka Adam asati I love you kuna Eva kuziva kuti ipropati yangu kaiwo maasets angu akagadzirisa iwewe. Pane mbabvu yangu pauri saka uri bvupa remapfupa angu uri nyama yenyama yangu. Yes. Iwe chinosaka kuti usadaro kanyoroda ndirikuonawo kanyoroda hapana chako. Yes. Kuda kutonzwisisana kusoftani. Yes. Hapana chako pamunhu oro kuda kuroro. Amen. Adam haana kumbopfimba Eva nekuti akanga agadzirwa nembabvu yake. Yes.
Saka chichi ni kutaurwa. Na hizo zomburume unofanya kusiaba wake na mai wake. Ana matela ni mkati wake. Yes. Wame nyama ingwe. Chakawa nzika ichichikuru. Saka yaka zobu zilwa kuma kwa Ephesians 5. Tangele pa verse 30. Mushike pa verse 32. Chaka chaito zonzi na Paulo. Chakawa nzika. Chinya hecho chichatawe renga ichi. Doi chirikunzi na Paulo. Chakawa nzika ichi. Chikuru. Yes. Lokuti isu tiri mitezo yo mwiri wake. Di Paulo argunyuri na kuchechi. Chikanzi chechi mutezo wa mwiri wa Kristu. Vupara mafupa. Chechi vupare vupara Kristu. Nyama ye nyama ya. Chechi inyama ye nyama ya Kristu. Na izozo. Chikanzi na Paulo na izozo. Murumba uchasia babake na mai wake. Tukufai tukurota verse 24 Genesis. Anamatire mkazi wake. Anamatirane na azimai wake. Iba wabiri wacha wanyama ye. Wabiri avati Suzana ere na Francis. Chakawa nzika ichi chikuru. Chakawa nzika ichi chikuru. Asidi nota ura za Kristu nekereke. Hazisi za Francis izi. Na rozaishi. Kungo manga inyo kuno nyoresa makade mchato. Maka vova asi. Muka zika mamshe mshe fangeri riri po mfunge. Muno zoka mote irira anashava. Wasina fangera. Muno mungo tunga wane denga na fishava ripasera po. All right. Awana wino kakao. Awana fangiri ya Kristu wano ziva. Yes. Teri la unzu wewe. Saka ndati Adam waka pinzo mgaden. Ndokufa watira wope mgaden. Ndokufa Eve akadziri kwa mgaden. Yes. Saka akapinda mgaden di Adam. Eve anakupinda mgaden. Eve akato gadziri kwa mgaden imo. But kana Adam akato famba achipinda mgaden. Iro rakato wako avapo. Ndiye gano ziva kutiraka gadziri wanei. Because raka gadziri wanei shemungari. Adam ama peyi achiwona. Jamani. Saka Eve kana mgaden akanga avapo. Angato funza Adam. Kwa kate niru wakawa kwa sei. Kwa rakawa kwa rini. Kwa iwewe waka uya muno rini. Iwe waka gazi wone rumba puruani. Adam, otina adi gazi wene rumba avu. Tindu no to supply mbavu. Tino gazi zavani. Ni unichakama nzika nicha Kristu ka. Saka Kristu ndia anoya kumfakudenga. Aine shoko rino gazi la church. Kwa ano tipa msulo peruware uru. Nicha waka kereke yangu. Ikate niraka ngawe ya kuzolaka. Saka Jesu pari kufapaka uvari. Ndoku vata kwa kaitu kwa Adam. Kutaka ziri wechi. Mukata ano wa church yake. Saka anapita na anapauro. Lawa kupamba wa jiparitza. Shukura mngari. Lawa kukazira mukazi. Lawa kukazira church. But wana tokazira mgadeni imo. Yes. Sezo watu ita nasi. Watu ya kuzo gadziri. Wakutukume mkatu wa Kristu. But church ya kato wapo kutara. Saka gadeni mchere chezo wani. We church ya Jesu Kristu. Amen. Yati gadeni mchere chezo. Chichirira kuti New Testament church. Tunoona picture yayo. Mgadeni ile Eden. Chokwani. Shandiri kutora shaka mfana nane kuti unenga uine foto ya mkwamana wako aliku Australia. Auko nukutora ne foto kutisaka urontoro urarini. Uroto zivota asiri ya mkwamana wangu. Ipikicha ya mkwamana wangu. Yes. Saka auko nukushuvira utina itazukira mgarden nire Eden. Garden nire Eden. Ipikicha ya garden chairo chairo. The real garden is the New Testament church. Amen. Chaka itu wapana Adam. Mchere chedwa shaka nga vichizo uya. Tosha tuna kuti tiparidze panapa. Toparidza kato paridza vangeri takaripiwa. Iri ndo ratinoparidza takasimba. Hatina kumbopuwa nyasha idzi zvokufungidzira dziripo. Unogona kutiniwa but unotodziona kuti hatingango mudenga zvake but vangeri akapiwa. Uri kuona pane nyaya yacho? Yes. Vangeri rakafanana nenhumbu. Kana ukavenga munhu hauirape kuti haana. Unongoti achine nhumbu chinongoti zidumbu asi unongova iriona nhumbu rayo iona kosina asi iye anenge ainayo. Amen. Kana akashata pameso iwe wakanaka mimba itsvage runako.
Amen. Inongoti mbeu yakapinda here mukatumu kana mbeu yakapinda notona kutandaira kudaiso. Yeah. Iwo shiko zero zero zero. Uchaita mwana rindu shikuti kana mwara akuda. Mumwe achitoti zvino isi mwara akatoda kudhara. Ndobva kuri kukola upanapa. Saka Yesu siti takapiwa kaizvo. Takapiwa understanding yeshoko remwanako mana. Saka ukauya izvo zvino zviona. Nyasha dzevhangeri dziripo. Amen. Amen. Tarisa uone. Kuti muti waupenyu wakazotaurwa naJesu akati ndini muzambiringa wechokwadi. Hakuna anobereka kana asiri pandiri. Yes. Pa John 15. Chokwadi. Saka Jesu ndiye muti weupenyu. Muti upenyu wakanyorwa magwaro akawanda. Kati mboverengai mamwe acho maviri. Anotaura zvemuti upenyu 22:1 dza Revelation. Yes. Pakataurwa zvemuti upenyu. Asi wakataurwa zvakachenjera. Zvino akandiratidza rwizi rwemvura yeupenyu. Akakuratidza rwizi rwemvura yeupenyu. Yakapenya sekristaro. Mvura yacho yanga iri clear as crystal. Inobuda pachigaro choushe chamwari nechegwayana. Mvura yacho yerwizi inobuda pachigaro chamwari ndechegwayana zvakare. Pakati penzira yaro. Pakati penzira yaro. Kumativi maviri orwizi. Kumativi maviri erwizi rwemvura yeupenyu. Kwakanga kuno muto upenyu. Kwakanga kuine muti upenyu. Unobereka zvibereko zvamarudza negumi namaviri. Uri kuona maguma 12 kinds of fruits dziri kutaurwa. Yes. Vanhu vanoponeswa 12 represents the number of the elect. Yes. Haisi 12 yekuti vanhu vachivanika vari 12. It's a prophetic number. Amen. It represents the number of the elect, both Jews and non-Jews. Chokwadi. Saka don't confuse yourself. Don't confuse yourself. Do not confuse yourself. 22:18 is a revelation. Pakataurwa zvakare zvemuti upenyu. Ngatiwanei verse tozowana chitatu maviri akatine tonafuta chitatu. Ndinopupurira mumwe nomumwe unonzwa mashoko okuprofita kwebhuku iyi ndichiti. Yes. Kana munhu akawedzera pazvinhu izvi. Yes. Mwari uchawedzera kwaari madambudziko akanyorwa mubhuku iyi. Yes. Kana munhu akabvisa mashoko ebhuku yekuprofita uku. Yes. Mwari uchabvisa mugove wake pamuti weupenyu. Yes. Nomuguta tsvene. Mazvita. Fisi yekupedzisira i1:1 dzamapisarema. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor sitteth at the seat of the scornful, nor standeth at the path of the sinners, but his delight is in the law of God, which he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the river of waters, which bears its fruits in its season. Its leaves shall not wither, and whatsoever he does shall prosper. Shikaipa 3 ndobva ndasvika. Wakakoporerwa munhu usingafambi panorangana vakaipa. Yes. Usingamiri panzira dzavatadzi. Yes. Usingagari panogara vadadi. Yes. Asi unofarira murayiro washe. Anofarira murayiro washe. Unofungisa murayiro wake masikati inosiku. He meditates upon this law day and night. Uchafanana nomuti. It's why munhu ari kutaurwa zvikanzi munhu achafanana nemuti. Wakasimwa pahova dzemvura. Muti wakasimwa pahova dzemvura. Mvura. Unobereka michero yao nenguva yao. Unobereka michero yao muti nenguva yao. Mashizha awo haasvavi. Mashizha emuti iwoyo haasvavi. Chinhu chipi nechipi chaanoita chichaindika. Aiwe ungapedze mavhesi emuti. Ungapedze iwo 13:31 dzaMateo. Yes. Hapere mavhesi emuti upenyu. Muti upenyu ndiKristu Jesu. Ndiye muti upenyu. Mavhesi aka hapere. Yes. Wakaisa pamberi pao mumwe mufananidzo achi. Usho wokudenga unofananidzwa nembeu yemustard. Usho wokudenga wakafanana netsanga yembeu yemustard. Iyo idiki kwazvo pabeu dzese dzemunda. Yakatowa nomunhu akaidzara munda make. Yes. Iyo iduku kumbeu dzose. Zvino kana yakura ihuru pamiriwo yose. Inobva yakura kupfuura miriwo yose. Inoita muti wakakura ukadaro kuti shiri dzokudenga dzinouya. Chigara pamatavi awo. Ah, ngatichiziya. Ndaida kubata 420 dza Lamentations. Ndozobata 420 dza Johani. Pane yanga dzakanaka dzakataurwa ipapo pamusoro pemuti upenyu. But ita establisher kuti Jesu ndiye muti weupenyu. Jesus is the tree of life. Amen.
Watitaona kumashure kuti Jesu kana angu iswa pikicha yaka hapa. Pano fanyire kuwa ni kwa pikicha ya Satani patuze naye. Yes. Pati mwari unopa apari zaachiti pakanga paine mtu upenyu. Chichireva kuti mtu upenyu haisi nemu ye muti. As inotori identity ye gospel. Yes. The gospel is a gospel of eternal life. Muti unopa upenyu. Opa. Hakuna mtu wakadaro shavani. Unozi muti wa upenyu. Inda upenyu wako vapa muti. Nekuti Jesu ndiye muti wakuta anenga uya so. Ano uya akajika. Opa wana upenyu singape. Yes. Na nipani chakama nzika chaka itika ipa. Dofa shanzi pakatipe garden. Pakanga paine muti wa upenyu. Asi mtu wakuziwa shakanaka ne shakaipa. Hauna kuzikanu wakutu uri papi mgarden. Waka ngonzu wanga uri imo. Asi panga paine mtu wa upenyu. Paka papanzi. Paka atichepo chaipo. Shamu adopa ne mtu wa upenyu. Mwarashida utikana iwene nitasangana. Chile geguzo rasika. Takune tana pamsoro. Pekuti mtu uenda kukona ere. Kana tuenda kukona. Kana tuenda kumuhomba. Kana uenda kudunduru. Kana tuenda pa kukumendele keto. The garden. Waka tondu waka jigaru wanaiche mwari paka atipe garden. Yes. Nekuti garden shahiri church. Church inofana to operate around Jesus. Jesus must be the center of the operations of the yes. church. Nothing must happen excluding Jesus in its happenings. Amen. Jesus is the one that makes everything to happen. Without Jesus, there is no church. Without Jesus, there is no gospel. Without Jesus, there is no pastor. Amen. Without Jesus, there is no hallelujah. Without Jesus, there is no Bible study. Sakaparikunzi mutu upenyu wakaiswa pakanipe garden. Mwari aite mukaona makunzi mashika pa church. Chakai pane mutu upenyu. Kuni Jesu ndia alipakanipe zinu jesere. Amen. Kanipakanipe church yenyu pana pastor. Zinu jese shakunzi pastor chakadaro. Prophet chakadaro. Pozonzi totenda Jesu. Lakutopeta service. Awusisiri pakatika mutuli. Wakucheto kwe munda. Diana pakatipe garden. Makaisa ni pakatipe munda. Makavisa mwanakomana. Aka kuburu wa Jesu. Pana mngaja pakatipe munda. Amen. Hallelujah. Amen. Iti kuna arepa saidi pako. Mtu wa upenyu uli pakatipe munda. Mtu wa upenyu uli pakatipe munda. Pemunda. Saka apana chinoitwa chichinzi chakuda kupirwa Jesu. Ukaverenga chapter 1 verse 17 ya Colossians. Inot by whom all things consist. Yes. Kuti consist kuti zvinhu zvinobva pana Jesu zvichienda kuda Jesu. Chapedza kuenda zvodzoka kuti pana Jesu pacho. Yes. Hapana chamunotanga mozoti ngatipirei Jesu. Chine ichatangwa sei. Nyamba Paulo akati takatarisa kuna Jesu muvambi nemukwanisi wokutenda kwedu. Parikunzi muvambi parikunzi origin yekutenda. Yes. Hapana chinoitwa shamwari chisina Jesu achitanga. Chechi inofanira kuratidza vanhu kuti pakati payo to pakagara Jesu. Matikona achibuda achienda huku, maereda achibuda achienda, mabishopa achita zvaanoita, mapasta achiparidza, Jesu ari pakati. So, zvinhu zvese zvichidzoka kuzocheka kuti ishe zvataita ndizvo here. Pasta akapedza kuparidza omira pamberi pake so, kuti ishe randaparidza ndiro here. Kana vari mai pasta, voswedera kure nepakati pemunda because hamuna vhesi yamai pasta mubhaibheri usazokanganwa nyayo. Pinimidza mumuri mugadeno hamuna basa ramai pastor muchechi ya Jesu. Yes. Hamutomborina munhu anonzi mai pastor. According to Jesus, everybody is a woman because Jesus is the head of the church. Amen. And the church is the wife of Jesus Christ. Yes. Saka hamuna murume munhu wese mukadzi. Saka mai pastor vawanikwa sei? Ipapa ndati tokupinikura kuti wazvoroti mafiza ako akutsvaka. Kati mbozia hii my pastor. Maka mbozi kwa vensi ichitaura kutumukatu wa Peter. Aka zonyoro vensi 4 papuku ya Peter. Maka mbozi ni kaneza mai Peter ireni mbaibiri. Peter anga ini mkazi kwa msakaka nwe. Maka mbozi ni kwa vensi ya mai Peter. Wete.
Manyaga raga. Eh, mule kwa batwa. Right. Ah, mumunda shamari, muti upenyu uri pakati pemunda. Topa uri. Tichinotwesa nezvaaruda kuita, andanga asvika pauri so, oti igwe, odzura kuita sei, otapana, ndatoya kuti muti uzondoita sei. Auye pamuti upenyu, oti ndaronga kudai so, waronga sei muti upenyu zipo, mukuronga kwako imomo. Auronge, unotouya kuti rongai tondoita zvamaronga. Ndosaka Jeremiah achiti, I know the plans that I have for you. Azvina kunzi, I don't have a plan, make plans and submit them. Verengai Bhaibheri zvakanaka. Marokuza, which is Japan, we ended the Saronic. Only Paris they go. As soon as I was one very good one over Shati, a down row, as soon as war about Pauron's whitey, Duke and Jerusalem, and the Zirish Academy Reco. Consumed to my own general would be put out in Agamir, one Asia, Munez Sungo. I was voting the guy and who not Dindwa, Asaka in the Jet, Akashikarola, Akadindwa, Akava. Hanam was Gaia, Akatikana Mararonga, which did wrong, Totoro, what died, not wrong. Yes. But my pastors, Edward Uchaka, a comfortable environment. Amen. Akuna environment, Yagada. Amen. Unopari, the woman in the Dombore, reckon him home. Okay. Achisha to all Buddhists and Dante say. Uro, go see Rukamukira Ujibata. Yes. Ipo posa fwani buru, esa gami ra bara upona. Kana. I'm serious, Raj. Pare tiro shida. Ah. Iwe. Uno sila ero tumombe kana shida utipa. Ino vakumbe shumanya. Ika ngosh kapati borone ya urau zogere sila utipa. Lanano netana na ayo. Kushika ya kumbero bata uno mira upo. Yashia pokupi dumbe no sodi chubui utipa. Yes. Ushe kutuko, inga wanato pakumboji ziwa utunguno dipa, kuwa haku popotei. Pindaka udipe, zikwekwe sauru kuru manaso, dozo atuna kutisife, iona funga utini kuwa haku kusada udipa. Izo zikwekwe, zino nzi kwa munga yawe dipi. So nzi kwa kutimuchinda haka kupinda, toba tashaya. Saka zino uyambirana kutikana paida haka inezara. Oto ruma jenzara umbo kangana. Katurume munu, harika kupinda. Sabamuno na shinipirika kudewa so, kunu umu kane shukwevu. Iyo kupinda hili kudazi, pane shiripa hili, shiriku itazisa. Yes. Tosha kaita kwa mwariku uya pano, shinosa kaurabi uchuya, urugunya so zinzi kote hili, dino fangeli chairo chairo, azipane shima demoni, shimuye, shinaro, ne ubenzi, ne uzungu, ne kushikuza, kurukukuruma ruma so kuti evangeli ndilo zvaro asi maparidziro ake anozodzokawo dai anga achiparidza achidaidei takatendeuka kare kare uchifunga iwewe kuti kunonoka kwako kutendeuka kune losi yakunopa Jesu wakafa nemwana akazviitira ari kuramba kuya uzobviswa napuke zvinodada kuti handisi kuya ikoko nepupu yangu hanyine nani. Unofuko timae wanitaza kujiganda anapu kendine mwana rasara. Unepupu shamari. Uya ufiswe pupu neku kurumita. Urukudon nuwa zizina itejo. Amen. Tundari basari kwa kwa shinzu. Saka. Mwara agata ura zonu shivirishwa usinga fanyire kukangana. Mwara wakati. Taka jikara mutu upenyu pakati pemunda. Ndokubva ati zvakare ndajikara mutu wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Ndokubva arega kutaura kuti ajikare pi asi mugarden wanga urimo. Mutu upenyu kangonzwa mazwi acho zvinobva zvatobuda pachena kuti mutu wokuti kana wadya unowana upenyu. Uyo wokuziva zvakanaka nezvakaipa azvizivikanwi.
kuti kana wajikiwa chii chinoitika. Kuti Mwari wakanga ati he separated light from darkness. Haana kugadzira light and darkness. Akagadzira light from darkness. Paulo akatoinonga akamhanya nayo pa 4:6 dzavakorinde vechipiri. Akatoti God who commanded light to shine out of darkness and shined in our hearts. Saka vhangeri rinoti chiedza chinobuda murima. Sezvatiri kuparidza kuti buda kuvhangeri yenhema, buda kurima uye kushokora Mwari. Kuti muti uyu wanga usiriwe knowledge of good from evil, wanga uri muti we good and evil. Saka yanga iri mixture, wanga uri musanganiswa we good ne evil. Uye zvakare iko kuti good kuti, kuti good kuti, hauna kunzi it is the tree of the knowledge of God and the devil. Wakanzi it is the tree of knowledge of good and evil. Aine muti wati uyu unopa upenyu, kubva kwazoita mumwe unonzi knowledge of good. Zvinoreva here kuti we can find good outside the tree of life? No, it's not possible. Mwari haana kubvunzwa naAdam kuti uyu muti wamakadyara makanyatsobuda pachena kuti ndiwo upenyu, zvichireva kuti ndikaudya ndinowana upenyu. Ko uyu ndikaudya chii chinoitika? Ndokubva azozvitaura pa16 ne17 ya Genesis 2. Zvikanzi mfana idya mimwe miti yese iri mugadheni munomu, asi wokuziva zvakanaka nezvakaipa usadye, ukadya unofa. Adamu angadai akavhurwa meso akati aho. Saka tanga taona muti hopenyu, isu takapenga taona laiti tikati tikaona darkness, tikaona rima rakamira, tikaona mvura dzekudenga tikati dzepasi tirakudziona, tikaona dzakamira. Yes. Tikaona zuva tikati tariona, tinakuona mwedzi, tikaona mwedzi wakamira. Nda Jesu pese paano paridzwa, Satan anofanya kunga ari padhuze. Idhamu atipa muti hupenyu, kwerufu uripi? Ndobva Mwari azoti ano uyu unouraya muti. Zvichireva kuti muti wanga usinganzi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, wanga uri muti werufu. Yeah. But wanga wakavharwa kuti usazive kuti unouraya, yanga iri trap, yanga iri deception. Muti uyu unonzi tree of death, asi uri kutreda as the tree of knowledge of good and evil. Kusvikira Mwari atozotaura kuti ukadya muti uyu unofa, Adamu ndopa akati hey, saka muti ndowerufu, saka ndiye Satani wacho ari mugadheni uyu. Jesu ndandamuona mugadheni, Satani ndiwo andanga ndisati ndaona. Yeah. Satani ari mumuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, ndiye Satani. Nekuti ukangoudya bedzi haunorwara, hazvingakunzi unorwara, zvakanzi unofa. Zvichireva kuti muti unouraya. Yes. Saka kune muti unopa upenyu, kwabva kwaita muti unouraya. Adamu ndopaangadai akabva achinja zita, akabvisa pakanzi knowledge of good and evil, akaisa chikwangwari chakanzi tree of death. To yakaita mistake yake iyoyo. Mwari akanga atomupa chizaruko, muti uyu hausi muti wokuziva, muti werufu. Yes. But akaudza adzimai vake kuti muti wokuita sei wokuziva. Saka Eve shato ndokubva yauya, Satan ndokubva auya, nyoka ndokubva yauya. Zvikanzi vakanzi mufe nenzara here mugadheni munomu, musadye miti yese. Zvikanzi naEve ayo takanzi tidye mimwe yese kusara kweuyu wokuziva zvakanaka nezvakaipa, tikangodya iwoyo tinobva tafa. Zvikanzi muri kunyeperwa, mukatodya munongwara, mobva mafanana navamwari. Mukadzi anonzi akati achiutarisa so akaona uri muti wanga wakanaka, waiyevedza, uchifadza meso, uye uri muti ungadiwa nemunhu kuti adye kuti ungware. Indobva ndakaona kuti mamba havasi raiti wozikataura nechokwadi kuti ngatiti apple rakarembera, wakaritarisa so wobva watoziva kuti ndikaridya ndinongwara. Akomadaka aiwa wakataura nechokwadi. Amen. Hanzi akaona kuti muti uyu ukadyiwa anenge audya anongwara. Zvinoonekwa izvozvo pamuti izvozvo. Anika ungati kotopeya riri mumuti, wobva watozoti ndikadya kotopeya iri ndichadzova. Ungazviziva izvozvo? Ndichadzova ndozo kuzoita munhikwi. Ndikutaura chokwadi. Erege verse 6 chapter 3.
Zvino mukadzi wakati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa. Yes. Uye kuti unofadza meso. Yes. Uye kuti muti unodikanwa kungwadza munhu. Eh. Akatora muchere yawo akadya, akapa murume wake akadya naiyewo. Saka takaparidza zvakawanda zvinobata zvatakaparidza. Tinobata Kei naAbel. Chatoda kuti tizive bedzi kuti muti uyu waiuraya, muti uyu waiparidza Satan. Saka Satan zvaakauya. Mwari zvaakaita, Mwari anoshamisa. Bose paakadya muti akabvanza akavhurika maziso ndobva aonotanga asina kusimira. Saka paakazodzingwa zvinonzi Ishe Mwari akati munhu wafanana nemumwe wedu zvaakuziva zvakanaka nezvakaipa. Kati mudzingei kuti arege kuwana nzira inotungamirira kumuti woupenyu akanodya muti woupenyu akasafa. Asi Mwari achitaura naAdhamu akamupa mutemo wokudya. Akati miti yese iri mugarden ungadye asi kwete muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Nekuti muti wekuziva ukadyiwa anenge audya anofa. Mwari achinzi wakadyara muti woupenyu nemuti wokuziva wakazoti kuna Adhamu miti yese unogona kudya. Tichireva kuti Adhamu wakanga atopiwa authority yekudya muti woupenyu. Akatonzi miti yese iri mugarden idya kunze kwemuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Yes. Problem yake yekuti akarega nei kuudya. Akanga asina kuvhurwa maziso, anga asingagone kuona. Ndozvakaita vazhinji vedu tiri pano. Kristu ndiye muti wokuziva, ndiye muti woupenyu. Kristu ndiye muti woupenyu. Ende unonyatsoziva kuti Bhaibheri iri mune zvaKristu zvirimo, uye kuti Kristu anopa upenyu usingaperi. Asina nhasi hauna upenyu usingaperi. Asi hausi kurambidzwa kuverenga Bhaibheri. Chii chirikukushayisa upenyu usingaperi? Kana uchiziva kuti Jesu ndiye anopa upenyu usingaperi, uye ndiye akanyorwa nezvake kuti akarovererwa nekuda kwevatadzi muBhaibheri, chirikukunetsa hauna kuvhurwa maziso kuti umuone Jesu wacho kubva mumagwaro. Yes. Saka nguva yese yakararama naAdhamu achinyatsoziva kuti mune muti woupenyu ndikaudya handifi, mune muti wokuziva ndikaudya ndinofa. Idya kaupenyu urege kufa. Ari kuona? Unodya muti woupenyu wauona? Musi waakangovhurwa meso akabva anzi mudzinge akuona, anoona akadya. Buditsai muchinda. Kuti Mwari akanga ati anodya muti wokuziva anobva afa. Saka mazwi iwayo Adhamu akanodya muti woupenyu anoriveseka ndaachafa. Saka Mwari kana ataura chinhu chinofanira kuitika. Saka Mwari wakanga apronounza death pamweya zvikanga zvatoitika. Akataura futi kuti wakabva kuvhu uchadzokera ikoko. Ndo yanga yasara iyoyo. Saka akadya muti woupenyu anoramba achiwaya waya panyama asi pamweya anenge akafa. Amen. Saka akaburitswa mugarden kuti anofa. Rwendo rwokuda mugarden rwanga rwuri rwekuti Adhamu anofa. Yes. Wazvidzwa kudikani? Asi wakanga afa pamweya kare. Musi waakangodya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa akabva atofa. Musi waunongotenda gospel raAntikristu unobva watofa pamweya. Changosara ndechekuzoradzikwa kwenyama yako. Yes. Unotori mushakabvu kutaura kuno. Amen. Andi tinotenda chisavada. Wakapfa izvezvi. Yes. Unotenda kuti ukabata sabata uchapinda denga kaiwe. Wakatofa, wakatenda vhangeri yenyoka. Amen. Satan anoparidza vhangeri yakadaro. Okay. Haasi Mwari. Amen. Chisa hana kumboti hapana kumbonzi Mwari wakada nyika nekudaro wakaipa mwana komana kuti ani kana ani anobata sabata arege kufa. Pakanzi anotenda kwaari. Yes. Arege kufa. Amen. Awane upenyu usingaperi. Saka vakabvisa pakutenda kwaari vakaisa sabata ipapo. Sezvakaitwa naSatan akati vakanzi mukadya munofa, kunyepa hamufe, idyai. Shoko riri kuti Christ is the end of the law. Rimwe riri kuuya riri kuti murayiro uchiripo. Hakuna anotaura mazwi anopikisana naa Mwari. Yes. Kunze kwaSatani. Amen. Ukangopesana naMwari unotori nemwana womweya waSatani. Ndo uri mauri. Saka uri mwana waSatani. Zvino Satani inyoka, iwe uri mwana wenyoka.
urika njenjana kanyoka kadiki kari kupusha gospel ra mudhara wako saka uchona unofamba neto buku tokanyorwa na Charles Russell nariri remurindi wachitawara vana venyoka vari kufamba nepoison yababa wavo amen because every snake is a venomous viper. Saka Jesu achituka vanhu akati you brood of vipers. Aitaura nevanhu ndovaiti muri vana venyoka. Ndavaiparidza vhangeri yenyoka. Saka kana uine kapuku kakanyorwa kaine dhokutirini renyoka uri kutofamba nevenom yauri kufamba nayo. Ipoizeni yenyoka tubhuku twaEllen White twauinatwo. Ipoizeni yenyoka tubhuku twaWilliam Branham twauri kumhanya natwo. Uri mwana wenyoka iwewe. Kana uchiparidza vhangeri ya William Branham uri mwana wenyoka. Yes. Branham aiparidza vhangeri yenhema. Amen. Saka vhangeri tinotoiparidza tichidai kana wadhini waenda. Yes. Atimbokunyengerera izvi. Jesus is not desperate for people. Amen. He has what his own people already. Yes. And his people, when they hear the gospel, they will not murmur. They will not contest his doctrine. They will come unto him and they will say, Lord, thank you so much for delivering us from darkness into your marvelous light. Amen. Tazoona kuti vhangeri yatanga takadzidziswa haisiriyo. Kana uchitenda vhangeri roparidzwa namakandiwa uri mwana wenyoka. Kana uchitenda vhangeri yautabwashe uri mwana wenyoka. Yes. Kana uchitenda vhangeri yaguti uri mwana wenyoka futi. Yes. Kuti pavanhu vese apa hapana anoparidza raJesu. Vese vari kuparidza vhangeri yasatani. Amen. Haleluya. Amen. Saka Adamu wakafa. Eva akafa. Afa kudaro ndobva vapfekedzwa dewe vakadzingwa ndokubuda mugarden so vari vaviri vakabuda mugarden vadzingwa hakuna anobuda mugarden achida ukaona uchibuda muchurch wadzingwa naKristu wanga wagara usiri weimo wakanga watrespassa ukangopindawo mukurangarira mutemo wekuta reutiziro munonzi munhu akauraya nemistake anopinda mukuta reutiziro Azika na uraya achida akatizira muguta reutiziro mutere munomutora muburitse muguta reutiziro munomupa avenger amudedi watombopinda muguta reutiziro wainotorwa amen opiwa avenger okudeda chokwai saka paipo kuti tinokubuda chechi pepe hausi kubuda uri kudzimba kukoti uri kufunga kuti uri kubuda hakuna wakanyorwa mbuke upenyu anobuda mugarden ukataona munhu abuda mugarden adzikwa amen Brand dzake ndo dzinomutaura kuti ndiri kuita sei? Tiri kubuda. Hakuna wamwari anonzi anodecida kubuda chechi yaJesu. Chokwadi. Chechi yaJesu haibudiwe. Yes. Unongodzingwa chete. Chokwadi. Hamuna kudzingwa here muchechi yaJesu? Vanga vakadzingwa nekuzvikudza. Vanga vakazvikudza, vanga vakadzingwa neupombwe. Vanga vakadzingwa nenharo. Ndodza vakadzingwa nadzo. Iwo unokwechita decide kubuda izvo wadzingwa. Yes. Andita Abraham akapa zvipfana zvavo zvapasura akazvidzinga. Ishmael andita akadzingwa. Pano vamakambonzwa achinzi akangoti ndakwenda. Hapana anobuda kutodzingwa. Yes. Patinodzingwa in style. Pane kana uchiri mudiki unoti ndaita sei ndabuda. Uzaka na kampani chida kudzinga basa but isingati kukupa pension kana package unongori headmaster obva wangonzi ne hurumende a takukubvisa ipa u headmaster makutengesa mu school tuck shop ipapo vanongada kuti uende wega saka unoti shuwa shuwa vangandiite tuck shop cashier inini ndatadza chi munhu akasevha chikoro chino for all these years ndavasisari nechikoro chavo ndakwenda iwo ndozvanonga ita kuti uende saka unofamba kuti ndakarizaini iwe wakadzingwa wakadzingwa pachikuru yes kana kuti unopromo ane kuti takupromota unongodzidzisa english language maform 4 unopromotwa unzi wakudzidzisa maecd 1 wa headmaster wokucrash
Parepare pachipa preschool waitwa headmaster. Obva pachemanza high school woenda pa Warren Park ECD wa principal ipapo. Kana uri benzi noti nda promote babada headmaster. Vanhu vari kuti headmaster havana anobvunza chikoro chacho chiripedza hachisi chikoro chipala zvazva. Zvinenge zvichiri chako zvarwa zvichiri kuyambwa. Zvinosiyiwa nevabereki zvichinzi chichengetei ndodzoka ndochitora taakubva kubasa. Ndokwaari headmaster iko. Vanhu kuti akadzingwa basa idha uchitaura zvinoreva serezei. Wakadzingwa basa. Saka ndozvaunoitwa. Unongo uchifunga kuti warizina. Ndakwenda iwe wadzingwa. Unongo wagara usiri wake. Right, teerere vanikani. Eva naAdam vabuda mugarden. Chinonzi pakaberekwa Cain. Adam knew his wife. Isusu hatingotaurega kuti vanoparidza vhangeri yakati vana venyoka. Ukanzwa chiti vanhu vana venyoka. Tinotombotaura kuti why kana tine nguva nhasi hatina bedzi. Hatina chechi yatakavenga uye hatina mushumiri watakavenga. Handina mushumiri wandakavenga indakamira pano. Handina wandinoshotwa naye personally handina. Asi chandinoita ndechekuti ndine language yeshoko yandakadzidziswa kuti kana munhu akaparidza zvinopesana nabosi wangu akandituma, it means muvengi wabosi wangu. Yes. Saka ini zvandakaitwa musoja wakristu pavhangeri. My boss enemy is my enemy. Yes. Saka unenge uri muvengi wevhangeri. Paulo akataura kuti kune vanofamba vari vavengi vevhangeri yaKristu. Yes. Unobva waitawo zvakare muvengi wevhangeri yandiri kuparidza. Saka nokuexposa pasina chaunogona kundiita futi. Kuturi n'anga. Ndokupa futi mukana wekuti kana uchifunga kuti hausi n'anga. Uyatitauri ndikupuruvhira kuti uri n'anga papi. Iwe uchipuruvha futi kuti hausi n'anga nemagwaro. Izvozvo ndiri redhi nazvo. Vanhu vese vandataura apa kuti vanorasika. Kana ari paanotenda kuti anogona kudefenda chisavada kuti chakabva kuna Mwari. Pinda mugomba munomu izvezvi. Ubate Bhaibheri. Iri ndikupuruvhira kuti mune un'anga hwamuri kuita. Ndokuvhurira magwaro. Iwo vhura ako. Nyaya ndeye kungovhura magwaro. Kana paine anotenda kuti Ellen White ne SDA yake akatumwa naMwari. Uchinyatsotenda chokwadi chokwadi kuti ichechi yaJesu Seventh Day Adventist Church. Pinda uye kumaiko kuna Pastor Maranga. Iwe ndo uchatanga kuidefenda. Uchitaura kuti sei uchidaro. Indozokuudza kuti kana ndichiti muri zvinyawo apa nepapa nepapa wodaira. Kana kuti kana paina anotenda kuti AFM yakatangwa naMwari uya kumaiki futu. Kana Zayoja, kana UFI, kana PhD, kana Salvation Army, kana Jehovah's Witness, kana Church of Jesus Christ of Latter Day Saints, ava vanopfeka zvimabeji zvitema vanoita zvemomonism, kana uchitenda kuti makatumwa naMwari, iyo maiki izvezvi. Pinda udefende tokudzinyire kuchechi kwenyu. Ini ndichikuratidza kuti apa nepapa muri varoi, muri kuroya nyika. It's a fair issue. Kana uchitenda kuti Roman Catholic yakatumwa naMwari, iyo maiki iyo. Pinda. Chandisingade ndichekuti utaure kuti unofunga zvakati. Ndokuti ubate magwaro. Tikakubvunza kuti zvakati zviri kubuda mushoko raMwari nevhezi iwo vhurawo yako. Ukadaro katinotaura. Ukadaro totodza nei kutaura. Kana paina anofunga kuti shava akatumwa naMwari, iyo maiki iyo. Kana matema, kana mparinga. Kana paina anofunga kuti Trimo Mparinga akatumwa naMwari, uya apa tikuvhurire kuti sei tichiti anongori esosara. Haana kutumwa naMwari Mparinga, haatozive Jesu zvachose.
kana uchitenda kuti akatuma uya pamaika apa kusapopote kana kudedzera tinokupa maiki totaura mashokozo nokuti adverse yakati inoramba kuti mparinga akatuma iwo taiwa aiwa indine yakatiwo inotaka tuma tikadaro kataa kutaura hakuna kupopota uya nemagwaro kana paina anotenda kuti Pastor Chris akatuma iyo maiki iyo kutowaya waya kwandakaita kuti kukumirirai mungangofunga kuti ndiri kukuedzai handisi kukuedzai ndiri kutorevesa ndiri kutoda munhu auye izvezvi vari kugara pasi ndafunza ruuya nekuti vanhu vanozoti ano makavenga vanhu munoshoropodza mamwe machechi chokwadi mamwe machechi anofanira kushoropodzwa yes inofanira kusiyiwa yakadaro ichechi one chokwadi yajesu kristu amen mukangoita imwe chechi bedzi jesu haana kumboti ndichatanga makereke angu akati ndichatanga kereke yangu yes saka tiri kutaura pamusoro pedoctrine rekuchechi kwenyu kuti rakabva kuna satani iwe kana uchiti rakabva kuna mwari wouya pamaika wondibvunza kuti sei muchiti herefemu akarasika tovhura bhuku tokuratidza kuti apa nepapa nepapa ndisatani yes iwe vhurawo yako kupindura taiwa pane imwe yamavisira kuona saka hamusina kupinda dzari pasati pako kuti munopinda kupi pindaika mudefende chechi yabatwa kachechi iri kunzi yakatakwa nasatani pano pane magwaroka pano ona zvinoitwa mukoti prosecutor anenge akabata mutemo lawyer rinenge rakabata mutemo yes lawyer rinongoti according to subsection chakati prosecutor achiti according to subsection chakati ukapinda mukoti uchiti uri lawyer woti according to my grandmother unobva wadzibuda hamuna grandmother kukoti taura mutemo wenyika ende mumwe chete futi mutemo wacho hauyo wakabata mutemo wekuzambia mukoti yemuzimbabwe saka tiri kubata bhaibheri vekumasoyo ndo vangazotinetsa nekuti havana bhaibheri zvachose avo vanofanira kuchererwa vari vapenyu ava ukuona uchipinda chechi isingaverengwe bhaibheri haufaniri kana kuroora unoroorere unofanira kugara wega because you are a mental case satani chaiye akaverengera jesu bhaibheri akatoti kuna jesu zvakanyorwa zvichinzi satani akakota bhaibheri ende haana kukota vhesi yekunyepa irivo inorenge vhesi yacho yakakotwa bhaibheri nasatani iwe kumasowe kwenyu hamuverengi satani chaiye anoverenga zvekuti dei usatani hwaivhoterwa hungadei hwaakwa Johani Marange kana kuti kwaJohani Masowe kwamarange vanenge vakangori bata sobhata havaverenga bcause zvavanoita nezvakanyorwa hazvipipirai pavanongoverenga ndepekuti berekanai muwande ipapo vakapaura pekuti berekanai muwande vakapawana yes Matthew 4:6 Matthew chapter 4:6 akati kwaari satani akati kudii kuna jesu kana uri mwanakomana wamwari uzviwisire pasi nekuti kwakanyorwa kuchinzi achakutumira ngirozi iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakugame pamaoko avo vachakusimudza kuti urege kuguma dombo kuti urege kubvumbusa rutsoka rwako pabwe jesu akati kudii akati hakuna vhesi yakadaro here jesu akati kwaari kwakanyorwawo usaidza ishe mwari wako katombere vaviri ava maoko unoona here kuti vakaverekerana vese jesu akati kwakanyorwawo satani akanga ati kwakanyorwa akarasika kudaro aiverenga jesu akati ndinayowo yangu basi baba havana shamwari aiwa
Aiwa msadaro mazibaba, haitaimushi. But tingade kuverenga vesi ya ganga ijikotu wana Satan. Yes. Ozi tukuverenga Matthew chapter 4. Kuti Satan akave taura achiti kwa kanyaru wakuchinzi. Tunakuona kuti ibaibeli ripi raa ganga ajikota. Mapisarema 91 verse 11. Ndo vesi ya ganga wana Satan. Kwa kanyaru wakuchinzi. Ucharaira watumwa wakugame. Urege kugumbu saka narutsoka rwako padombo. Ndo vesi ya kanzi na Satan. Ukango zido neza, pane vesi ya ndawana. Ndo ya uno gama anaye. Jesu akati, pane imwe futi ya ndawana. Iyo yono ndirambidza kuti. Iwewe undieze. Ya Jesu akati kwa kanyo wafuti kuchinzu, usaeza ishe mwari wako. Saka Jesu anga asingata, andisi kutaku zido neza. Jiringi ndaeza, mga Jesu ndie mwari. Ali kuti kuna Satan, jaunwe ziwa shakanyorwa. Kwa iye kuyeza ishe mwari, wa isi ya si. Hauzile ere Satan kuti ini dini ishe mwari wako. Amen. Kukuruweza ishe mwari wako seri, shauno ziwa magwaro. Satan ndia irambizu kukuyeza ishe mwari. Amen. Shikanzi kwa kanyuru wako chinzi, usayeza ishe mwari wako. Satan haka idada vili kai. Shaka ini dini ishe mwari wako, dada kukuyeza. Akoma. Anga akanga na mauti, tutora ni msiku wangu. Aida kweza msiku wangu, akatozo uzi wapa shaka yoro. 91:11. No kuti iye ucharaira watumwa wake, pamsoro pake. Yes. Kuti wakuchengete panzira dzako dzose. Yes. Washa kusimudza pamaoko avo. Yes. Kuti urege kumbusa rutsoka rwako pabwe. Paona kuti Satan anga ari spot on. Yes. Chino kana Satan ari kutambudza vanhu. Achiziva mavhesi. Iwo usingaziva mavhesi. Aka sangana ni wano kuitase. Kana achara ziwa like this. Anditi watosha, watoshinzi kwa kana zimu. Vesi ya kako tukwa na Satan, ima pisari maina inja wana. Vesi lefe ne tuwa, watoshinzi kwa nasike. As we in a power, lekutu kuna Satan, fire! Shtumira moto, usilaka na vesi kwa hizi. Satan hantu kusego, tukuhida ajira sika. Hani moto utu wai nao. Ne blank why now. Amen. Saka Jesu akaverenga gwaro, Satan akaverenga gwaro. Madzi baba oto avaverenga. Sori Jesu paari kuya pane zvimwe zvichanzi navanhu takafurwa na Satan. Satan uri pamusoro ishe, pamusoro ndakunyeperwa zvimwe handina kuita. Uya ita ega, hapana kana dimonyera yangu kana what? Rangariri mahali. Anotori ega. Ega, taida utompiza dimoni tikatuona achiita kare. Tikatumusia. Nakono njepa shema, kapana kana dimoni laka mpinda, waita wega. Taya kumbara mpiza kuverika baibili, nitiverega. Obere Jesu maoko. Aruvega. Saka gati sani ina, ndofuka kunyarara kwa maito, kumurovu mbira na nini. Tumachecha ya mashrai hapana ya mwana. Amen. Iva ukaverenga doctrine rema end time messages church ya Branham vano taura kuti Iva akavata nenyoka vareke vachibata mavhesi andambotaura anonzi generation of vipers, brood of vipers. Sagabano taura that there was a sexual intercourse that happened between Eve and the snake. And they also claim with Cain, nekuti John wakazotaura nezvake, zvikanzi why did he kill his brother? Because he was of the wicked one. Sagabano taura verse iyo yokutaridza kana kuti kugadzira doctrine rekuti nyoka yemusango yakavata na Eve. Ikampapa muviri akabereka Cain. Kuno torine varume vakuru vakaenda kuchikoro vanotenda doctrine iro. I doctrine ra William Marion Branham we end time messages. It's a very filthy doctrine. Doctrine iroro harisi doctrine rinofanira kuti ritinetse. Rinotoparidzwa nevanhu vari confused and delusional. Yes.
Well, some of these things are this could have caucus kana debate. Chinege shungoda kuverika one verse. Only one verse. One verse. The Bible says Adam knew his wife. That's Genesis chapter 4, verse 1. Yes. And Adam knew Eve, his wife. And she conceived and bare Cain and said, I have gotten a man from the Lord. One verse. Adam akaziva mukadzi wake Eva. Eva akabva zvitakura akaberekerwa Adam mwana mukomana akamutumidza zita rekuti Cain. Cain zvinoreva kuti a man obtained from the Lord. Yes. Zvoreva kuti Genesis chapter 4 verse 1. It thwarts every foolish argument. Yes. From wherever it is obtained. It also suggests that Cain is a product of bestiality that happened between Eve and a serpent. Not only is that foolishness on account of its impracticability, because of Genesis chapter 1 verse 11, which says a seed will produce after its own kind. Amen. There cannot be a human being who can father a child with an animal. Yes. There cannot be an animal which can father a child with a woman. It's not possible. Amen. Jesu zvandiri kutaura izvi akazvitaura akandipana akambotema here maonde mumunzwa murukato. Yes. Muti wakanaka unobereka zvakanaka, muti wakaipa unobereka zvakaipa. Yes. Haugone kunotema mabanana mumumango kana mumubaya mhondoro. Jesu akazvitaura pa Matthew chapter 7 from verse number 15. Yes. Kana nyoka akavata naEva ikabereka Kaini. Saka vana venyoka pano tinovawanepi? Kaini nerudzi rwake rwese wakaparara nemafloods. I know. Yes. So where do we get the brood of vipers from? Only three people survived in the Noah flood. Yes. Four men. Noah and his three sons. Shem, Ham, and Japheth. And they all come from the loins of Seth, who was later born after Cain had slain his brother Abel. Hatina rudzi rwaKaini panyika pano. Kaini nevamwe vana vese vakaberekerwa Adam naEva mushure mekufa kwaAbel vakaparara nemvura yaNoa. Yes. So where does this doctrine go? Kana richiti Kaini mwana wenyoka. Saka vana venyoka tichavawane because nyoka dzakaparara nemvura yaNoa. Amen. Izvo nyoka here, what is that? Yes. Painzi Cain was of the wicked one. Chiri kungorehwa bedzi kuti Cain wakapindwa nemweya waSatan. Hazvireve kuti Eva akamitiswa nenyoka. Zvinoreva kuti mweya wakaurayiwa Abel nawo naCain mweya waSatan. Ndozvo zvinongoreva bedzi. Yes. Zvimwe zvacho hazvisi kuda mweya mutsvene. Chiri kuda comprehension passage. Kunzwisisa zvakanyorwa. Yes. New Ventures in English, book 6. Amen. My end time messages, messengers. Kana wasangana navo vabvunze nyaya. Ina hataura nei? Because ndinoziva William Branham kupfuura most of them. Because kana paine chinhu chandinoita handitaure mushumiri watisandavereka. Ah, kana time yacho dinai. Ndinovereka zvinyorwa zvake zvese zvandinowana. Ndigoteerera mharidzo dzake dzese dzandinowana. Yes. Saka ukanidzi waiti ndinga akarasika uchafunga kuti kungofungidzira. Tine detail rakawanda. Ndakanga ndiri ku Victoria Falls. Tatirege rimbozorora. Titoverenga Bible ndakagara pa hotel. Ndobva murungu auya so. Chikanzi I've seen you reading the Bible for a long time now. You are very keen to know the things of the Bible. But we are the people who have led this world in understanding the Bible. Can you guess my church? Because I'm a Jehovah's Witness. She can't home. She can't, you see? You know us.
There is no church that understands the Bible more than us. Because on the contrary, there is no church that has got a zeal without knowledge like yours. Because what are you saying? What are you saying about my church? What do you know about Charles Taze Russell, the founder of your church? What do you know about him? But I'm here to study these books. Then I said, so you are not at a level where we can discuss about your church. I don't discuss a church with somebody who doesn't know the origin of its doctrine. I don't. Yes. Do you know that in 1914, Charles Taze Russell sold some wheat for $60, claiming that they were anointed in America? I don't know about that. I'm going to research. Spend as much time as you can. Go ahead and study. Right now, you are not a believer. You are a religious fanatic. Ungatende shuwa dokuti rinde osika ziyo kwa raga. Ulo ziyo di shimi. Chiri chaka nakira kudzidza dokuti rinde la Kristu. Ulo ngori tiza upa mbaibe. Yes. Mabuka anga nyoro wesha hao, but abune mbaibe. Sa wafu zikozi dokuti rinde rinde raga bakupi. Ulo ta ura shupa kaufa. Dokuti rinde rinde raga bapa kaufa. Yes. Yeso Kristu waka tushira. Iso atina dokuti rinde ataka tanga. We preach the doctrine of Jesus Christ. So whether Chiwenga is alive or Chiwenga dies, nobody is in confusion. But Chiwenga has not introduced any doctrine. Yes. I am preaching the gospel according to the word of God that is written and the operations of the early church is inspired by the Spirit of God. Amen. That is the doctrine of Christ. But there is no majiraka ipira utirine paraka tangira. Yes. Rino pesa na nesha kanyo kwa nana pao. Sako ujona, waka inyora mabuki ya kuti isu taka zari ni wakunzi. Titange ma church. Takao na mtu mwatiri pa kumare pinduru. Saka Ellen White, chino saka vati nga waite shesabata. Ano takanga akara na mbedru mumake, mabuka ajwa dinao. Doku noti anao mangwana. Akara na mbedru mumake, akaona ngirozi kamtora, ikaenda na emu mweya. Ikano shika naye kudenga. Akanonzi kudenga ikoko enda unoudza vanhu. Chimurayiro mukuru wakakosha kuna Mwari ndewe sabata. Kasabata sabata denga upinde. Ndoma akatangira nyaya yechisabata iyi. Yes. Saka tokudzirinira akatangira ku bedroom kwa Ellen Good White. Ndokwa akatangira harimo mubhaibheri. Mubhaibheri hamuna kumbonzi mukabata sabata munopinda denga. Makanzi mukatenda kumwanakomana, mukatenda kunyasha dzakadeuka ropa pakauvhara, munoenda kudenga. Ndozvakanyorwa. Saka izvi zvehope dzaEllen White hazvimo mubhaibheri. Saka uchiona tikati uya uri defend zvinokunetsa. Saka ndakazomubvunza murungu iyeye, ndikati what did you do with the house of princes? Chikanzi house of princes. Huh? What is that? Because, oh, so you don't know about the house of princes. Because I don't know about it. Then how are you a Jehovah's Witness? Don't you know that after the death of Charles Taze Russell, a certain lunatic called Judge Rutherford, he became the president of your shrine. And in 1975, a prophecy was given that Jesus was going to return in that year. And this man, Judge Rutherford, he persuaded all the believers of the Jehovah's Witness that they should sell all their properties. Those that were attending university, they were encouraged to drop out. Why go to university after all? In 6 months' time, Jesus will be here and everybody will go to heaven. Let's begin to preach the message to tell the people, come to Jehovah's Witness, Jesus is coming. And there was actually a date that was given for the return of the Lord. And people sold their houses, people sold their cars, people, they retired from their jobs. Those that were attending school, they dropped out, expecting the return of the Lord. And the Jehovah's Witness stole money from its people. Because they said God instructed them to build
Bethsalem, Bethsurim, it's called Bethsurim. You can go even right now on the internet. Bethsurim, it means house of princes. It was built allegedly for Abraham, Isaac, and Jacob. They said when Jesus is coming, he is coming with Abraham, Isaac, and Jacob. And he wants to leave them here. So God has instructed us to build a palace for Abraham. And it was built in Miami. That is where they built the house of princes. When 1975 passed, Jesus did not come. Abraham did not come. What happened? Judge Rutherford entered into the house of princes. And that's where he lived until the day of his death. How then can you share the word of God with me if you don't know such sacrilege that happened in the early stages of this occultic practice? Don't wanna move who data or in any switch of a sweetness. Quite to Dara Twia to no family to Bukutria. At Kunas or Tuno di Taurira. I know Jehovah's Witness more than they do. And these are not just rumors that I'm talking about. No. No, no, no. I'm telling you the truth. Jehovah's Witness has lied that Jesus is coming more than 15 times since its establishment. Vakanyepo Jesu ari kuya kanopfuura ka 15. The latest date, 1975, 1975, 1975, the latest date, 2000, millennial, Saka, that is not the church. That's an occultic practice. You have nothing to discuss with me concerning Jehovah's Witness. Murivanawe nyoka. Ruparita fangirenyo. William Branham, akati Jesu aizodzoka muna 1977. Chandiri kutaura zvakanyorwa mubhuku rake rinonzi The Seven Church Ages. You can look for it online. It's there. Bhuku raWilliam Branham. Riripo. Dinaro futi kubva kwangu runozi The Seven Church Ages. ITE DM tumwa kupedzesera wenguva yekupedzesera yechechi yaJesu. The question is, why does the last angel die and leave the church of the last angel still existing? Mtumwa akafa chechi akasa. Zvinoitika sei? Futari pasaidi pako. Mtumwa kupedzesera akafa. Chechi yacho yakatumirwa ikasara. Tola no famba vachinyepa kuti kudenga kuchapindwa ne 144,000. They don't understand scriptures. Muvabvunza kuti kuchechi kwenyu muri vangani? They don't know. Saka tojoina here kana toregera. Pako makatokwana kudhara 144,000. Aya zvatora zvakadaro. Ndozvatoita pano tinotonongora nhema todzifumura kudai. Pane chimwe chinouya panapa chinonzi nyasha so. Chinoparidza nechirungu chichidikitira chakagarwa nemweya wenyoka. Chinongoparidza one message. Vakadzi ngavarege kupfeka maminisketi. Hakuna vhangeri yakadaro. Vakadzi vakarege kupfeka maminisketi. Panopinda nenga? Ha? Kuti vakadzi vakarege kupfeka maminisketi vanopinda here nenga? Pane chivhangeri iro? Unongosina vhangeri kana uchiparidza zvinhu zvakadaro. Unemweya wakai. Uri mwana wenyoka. Saka nguva yavari kuti Kaini akaberekwa nekuti Eva wakanga avata nenyoka. Vari kutsika magwaro zvinorwadza. Nekuti Adam uri kunzi wakati aberekerwa Kaini naEva. Akati I have obtained a man from the Lord. The word Lord there it's with a capital L. In the Masoretic text, the word Lord there is pane Hebrew word rekuti Elohim. No word riri ipapo. Which means Adam akatindapiwa mwanakomana namwari. But vanhu voti Cain
akanga ari mwana wehupombwe chinyangadzo chakaitwa naEva nenyoka. Anzi muchero wakadyiwa wairambidzwa uya wakanga uri bonde. Mwari paakati musadye muchero uyu aiti musaita upombwe mugadheni muno. Teerera unzwe iwe, teerera unzwe iwe, chandiri kutaura hazvisi zvinyowani, unozviziva izvi, wakazvidzwa kakawanda. Uda kutokuroondora panapa saka teerera. Maend time vanoti ivo, Eva akadya muchero webonde nenyoka. Ngatiti vari kutaura chokwadi Pastor Maranga. Shoko ratiro, mukadzi akanzi idya muchero ndokubva aona wakanaka. Saka ibonde here raakatarisa akaona rakanaka. Akaratidzwa chii? Kutari pasati pakuti chaakaratidzwa chii? Tikafamba nedhoudhi nekuti Eva akaita bonde nenyoka. Saka nyoka yakamuratidza muchero akaona wakanaka. Saka akaratidzwa chii? Kozi kana magadzira doctrine, you must be able to justify it beyond any doubt. Yes. Kana musingagone rakatora doctrine iroro. Uri ngatisanei nayo iyoyo. Ngatisanei nayo. Muri kureva kaimimi kuti Eva akabuda mugadheni akazvitakura. Because muchero wakadyirwa mugadheni kwete kunze kwegadheni. Yes. Kacha nenda mumbvunze iwe wechitatu ndeuyu. Eva akapuwa muchero akadya, akatemha akadya. Chaakaparidzirwa kuti tora udye. Hapana kumbonzi nyoka yakatora muchero ikapa kuna Adam. Eva akadya sei? Verenga verse 6 ne 7. Verenga 6 verse. Zvino mukadzi wakati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, uye kuti unofadza meso. Uye kuti muti unodikanwa kungwadza munhu. Akaita sei? Akatora michero yawo, akadya, akapawo murume wake, akadya naiyewo. Saka kana muri kuti nyoka yakavata naEva, mungapatsanangura here pekutora muchero kwaEva achidya? Bonde kana richiitwa rinoitwa sei? Katiziyei inozosvitsa, tinotisa kusiriko. Asi kuti tiongorore kutora kwaAdha kwaEva achidya. Hasina kunzi akapiwa akatora. Yes. Katichiisiya haisisina kunaka. Tobva ipapo, tobva tanzi atora muchero akanopawo murume. Haana kunovata nemurume, akanopa murume mutero waakanga atora iwoyo. Yes. Saka chichi nyoka chaakanga akatora nyoka here kuti inorava naAdha. Kupa kwaEva muchero kuna Adam pabonde kudii? Can you explain that? Was there a motive akadya katingata pamwe vade vachirizina? Kupa ari kudza akatota apedza kudya akatakurira murume. Akatakurira murume bonde. Only stupid people who believe such foolishness. Yes. Yes. Wazvona tazvite. Ha, wazvona? Kuti nyoka yakabata nemunhu. Saka kana nyoka yakavata naEva pakaberekwa Kaini. Ari kuparidza heresi panapa ndiani pakati paWilliam Branham naAdam. Adam ari kuti ndakapuwa mwanakomana naElohim. Yes. Achitaura Kaini. Kutoti Kaini kuti a man obtained from Elohim. Yes. Marion Branham ari kuti obtained from the devil. Totendani. Mazwa Adam here kana kuti Abraham. Whose report should we believe? Zvinokatadza wazvona. Iyezvi ndizvo wakutozviona patwinga hazvibude nai kuti aizvitenda sei. Vanhu vanongoda kungovhirikidza vanhu. Usachinoita vanhu vanonyepa vanenge vari very bold and confident. Yes. Saka vanongoifunga kuti vari kuziva zvavarida sei? Zvavari kutaura. MaJehovah's Witness akauya padhoo pako. Unongovhura dhoo ubva wavhara. Kudzokera boy. Aurecha uri kutaura. Vatopuwa basa nehurumende vakukurudzira vanhu kuti vanorejesa vaitobatsira. Zvinotori nani. Kana kunhoka mapepa nekuwanda kwavakaita tauri inochena. Zvamwari havana clue MaJehovah's Witness.
Right. Genesis chapter 4 inotaura kuti yakakwana nguva kuti Abel na Cain vauye nezvipo kuna Mwari. Cain wairima munda, waiita zvebindu, wanga achifarira farming, horticulture, gardening. Abel waifudza makwai. Na uchandasimukira nhasi kuti ndikuparidzire evangeri iyi ubatsirwe nayo. Mwari wokudenga ngaakuponese. Unzwisise kuti Cain na Abel vakaberekerwa kunze kwegarden. Rataparidza tichiti garden represents the New Testament church. Zvoreva kuti vanhu vakaberekerwa outside the presence of God. Vanhu vakaberekerwa outside the grace of God. Vanhu vakaberekerwa outside the faith which is in God. Atina kuudzwa kuti Cain chakasaka decide kurima garden chi. Abel chi chakamusakisa kuti afudze makwai. Uye kuti nyaya yekufudzwa kwemakwai yakanga yatanga sei. Atina kuudzwa. Bari tiri kuona kuti pavakabuda mugarden, vakabuda mukadzi nemurume vadya mbeu ya Satan. Vakanga vadya rufu. Muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, muti werufu. Saka vakabuda vaine doctrine ya Satan. Saka paari kuti I have obtained a man from the Lord, uri kufara nemwana wazvara panyama. Asa haasi kuziva kuti iye Adam akafa pamweya. Saka kana achizvara, ari kuzvara munhu panyama ane mweya, haagone kutora mweya wakarurama. Iye aberekwa nemunhu ane mweya usakarurama. Saka hunhu hwaCain hausi hunhu hwatingableme Cain nekuda kwake. Tinofanira kuziva akabereka Cain kuti Cain haana kuzvarwa nemunhu kwaye. Akazvarwa naAdam. Adam wafa pamberi paMwari. Saka zvirufu rwakabuda naAdam ainarwo ndorwaakabereka narwo Cain. Saka Cain zvaari dangwe raAdam. Ndiye akatora zvese zvakanga zviri muna Adam zvekusarurama kwake. Ukatarisa Adam achibereka Cain, wakanga achiparidza kuberekwa kuchaitwa vanhu pamweya, asi vachiberekwa naSatan. Vanoberekwa vaine rufu rwavakabereka naberekwa narwo naakavabereka anotori nerufu rwaakatora kare. Adamu haana kukumbira rufu, akarwana musi waakadya zvakarambidzwa, but akanoenda akanobereka akafa kudaro. Saka disobedience, sin and death zvaakanga atora musi waakadya rufu ndozvaakabereka nazvo Cain. Yes. Saka pamuri kuona Cain hamusi kuona mwana waAdam. No, muri kuona chibereko cherufu. Cain represents the fruits of death. Saka anoti the wages of sin are what? They are death. Hallelujah. Saka anobva atanga kuita zvebindu zvechomoria kubva kwazoberekwa Abel. Ndakuti mutarisise muone kuti pakaberekwa Abel hapana kutaurwa kunzi sei akanzi Abel. Pano kunzi and she bare again his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep. But pakaberekwa Cain pakanzi I have obtained a man from the Lord. Zvekuti zvirima ari Adam ndozvakapinda muna Cain. Asi muna Abel hamuna kupinda zvaAdam. Ndokusaka Adam asina chaakataura pamusoro paAbel. Kuti Mwari uri kugadzira drama revhangeri muna Adam. Uri kunzi ndiye baba vedu tose. Saka Cain waberekwa nerufu huri muna Adam. Abel wabuda muna Adam. Pamweya akafa, asi ane zvaaruda kunzi aparidze. Paari kutanga kufudza makwai Abel, wapinda mubeuti raKristu anoti ndine mufudzi wamakwai dzangu waidzinonzwa izwi rangu. Cain paari kuita zvebindu, wapinda mubeuti raAntikristu anoparidza vhangeri risina ropa. Saka pavakanzi chiuya ine zvipiriso zvenyu, Cain haigona kukumbira gwai kuna Abel. Aifanira kuuya neproduce yekumunda kwake. Saka akanotema repi yake netsunga yake nechomoria ndobva azvisa paatari. Abel ndokuuya negwai ndobva apisira gwai kuna Mwari.
mwaruka itasewa fadzwa negwaira akapisirwa kwaari na Abel ndokubva aramba miriwo yakanga apiwa na Kain. Kain unonzi wakaora moyo chiso chake chikapunyaira kusvikira Mwari wakatomubvunza kuti ko sei waora moyo chiso chako hachina kufara sei, ko ukaita zvakanaka haungafare here? Kain waitaurwa naye achiratidza kusafara nekuti arambirwa chipiriso chake naMwari. Mwari haana kutaurira Kaini chikonzero chaakarambira chipiriso chake. Nyamba Kaini kunyange paine chikonzero chekuti sei Mwari wakaramba miriwo yaKaini, but pane chimwe chikuru chekuti Kaini haana kurambirwa chipiriso chake. Iye Kaini ndiye akarambwa nekuti wakanga ari chibereko cherufu chekutanga chaAdamu. Saka no matter what he has brought, it is his nature that enables God to disregard whatever he would find to offer to God. So in this understanding, you must know that it is not about what you bring to God, it is about who you are to God. Yes. So if you don't understand that, you will trouble yourself nekutsanya nekumukana 3 uchinyengetera dzepakati peusiku unozvinetsa nekuunza mari uchidzoka pamari kuna Mwari achakukomborera. Mwari haasi kutarisa kuti wauya nei, ari kutarisa kuti auya wacho ndiani. Kana usina hukama naJesu, haana chaanoda kunzwa, haana chaanoda kuona, haana chaanoda kugamuchira kubva kwauri, uye haana chaanoda kukupa kuti ugamuchire. Asi kana uri waAbhero, if you represent obedience which is found in Christ, God will accept you. So this understanding is not in our midst. People are burdening themselves. But it is this anama 7 arts to lure God to bless you. Mwara kuita sehove kuisirwa duo. Kuti apinde muduo Mwari. Izvo vanhu havaziva kuti it's not about what you are doing. Yes. It's about who is doing. Yes. Unombori ani muna Mwari. Saka nyaya yekuti vanhu havazive kuti Mwari is not interested about what we do in his house or what we give unto him. He is interested about who we have become. Yakaparidzwa pa the most principal verse ye salvation. John chapter 3 verse 16. Ne John chapter 1 verse 12. Vese vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Vanhu havana kubvunza Mwari kuti unogotiti makati pasimba runi tive vana vaMwari, isu tichiroja sei? Madii kunyoresa kuti vese vakamugamuchira wakavapa simba kuti vatenge mastendi. Vese vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave mamiliyoneya. Haufunge here kuti dai vhangeri yakanyorwa yakadaro, dai zvinhu zvakanaka. Ukangogamuchira vhangeri yaKristu watoone mamiriyoni ako. Pakanyorwa pachinzi vese vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Zvichitoreva kuti kuita mwana waMwari kunoda simba. Yes. Haugone kungozviita wega mwana waMwari, simba iroro kana pasina. To them that received him gave he power to become sons of God. Amen. Even to them that believe on his name, who are not born of blood or of flesh, neither are they born of the will of man, but they are born of God. Sabarakunze kune vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Vanhu vakatora pekunzi power, vakatanga kuti takuuraya varo ine power iro. Saunzwa vachiti power, vakavabvunza kuti ipower ripi, vanokuti John 1 verse 12 power. Zvino iri rakanzi power to become, hapana kunzi power to kill witches and wizards. Haiwana kuvhiringika. Rakanzi power so that they may become sons of God. Amen. Hapana kunzi power so that they can go to Dubai. No. Saka izvi kuti power vanhu vanorida. Saka uchiona nevanhu vepa vanozviti tiri gospel power. Izvi havarana power ravainaro, vari kutoipa nhema. Inzwa kaiwo. Tinoparidza Kristu akarovererwa chigumbuso kuvaJudha neupenzi kuvaHedheni.
Asikuna vakadano wanoponezwa wa Juda na wa Greek. Kristu isimba la Mwari. Kristu uchenjeri wa Mwari. 116 dzava Roma Paulo anoti handinyari neivhangeri nekuti vhangeri isimba ra Mwari kune vanoponeswa vanotenda kuti vaponeswe. So the gospel is the power of God. So we can essentially replace the word power there in John chapter 1 verse 12. Tikatoti unto them that received him gave he the gospel of Jesus Christ so that they may become sons of God. Yes. His very good power rinoreva kuti the gospel vakamugamuchira wakavapa vhangeri yemwana komana kuti vave vana vamwari. Amen. Nekuti vhangeri ndiro simba ramwari. Yes. Harisi power rekubvunda kudaiso. Aiwa. Iri dzungwi. Harisi power. Airanga riro power revena Jesu. Airoverwe. Vanhu vaingotoka svika pariso munhu wese totanga kuti chimurovereka, tomurovera riri seiko kwacho kudai. Jesu aisvika pakuti, saka taakudzokera kudai. Zvipikiri zviripo nenyundo, hapana anogona kumurovera. Munhu wese ari kugwina. Kana mukadzi uyu aibuda ropa haimubata. Angadai akangosvika so. Saka ndine mubvunzo wandikaende kune vanoenda kwamagaya nditeerere uyu mubvunzo uyu munozomubvunzawo kana muchitaura naye. Magaya anonzi kana achipinda mushiraini make vanhu vanotanga kugwina. Mubvunzo wangu ndewokuti magaya anotenga here peturu paservice station? Anotengeserwa sei kana achingoti akasvika vanhu vogwina? Uza ukasvika parobot, so pamberi pako paine motikari yamagaya unofanira kutanga kuona yakuya kumotikari yako yaita sei zvati dzaita zodzo pamberi apo vakaota. Izvi anongogwinisa vanhu pazindoga. Vanhu vake vaanenge adzukaisa nemweya waakahodha kunigeria ndo vanogwina. Hapana chiripo paya, hapana kana anga ine simba rekugwinisa. Angadai asingagone kumira parobots, vanhu voita kiu vachimirira kuti vapuwe right of way. Hapana chiripo, muri kunyeperwa. Yes. Vazvinzwa vadikani? Yes. Muri kunyeperwa, hana chaina chimagaya. Ko kuvhurawo pfungwa. Saka Kaini warambirwa chipo chake, haana kufara. Akabva azotorana nemunin'ina wake Abhero vakadzi, akati handei tinopinda musango. Ndoda kuti muverenge rwendo rwaKaini achitora Abhero vachibuda pamba. Ndonyaenda kuti tionesane tobva tatoenda zvedu. Right. Verse 8. Zvino Kaini wakataurana nomunin'ina wake Abhero vakati vari kusango. Kaini ndokumukira Abhero munin'ina wake akamuuraya. Vazvita. Saka Isha akazouya akati kuna Kaini, wambo ndikutsvaga Abhero. Bati naAbhero andaumbomuona, naKaini andaumbomuona. Ina handisi muchengeti waAbhero. Nerafu yatopo ika. Ina vimwe vasika ndina umwe nokuona Abhero panapa. Zvazi naMwari kudaro hako, asi ropa raAbhero munin'ina wako ndarinzwa riri kuchema richibva muvhu. Wazviitirei zvawaita? Verengai mazwi akataurwa naMwari kuna Kaini. Akati, waiteiko? Inzwi reropa romunin'ina wako rinodanidzira kwandiri panyika. Zvino watukwa, wadzingwa panyika. Iyo yakashamisa muromo wayo kugamuchira ropa romunin'ina wako paruoko rwako. Kana uchirima ivhu haringakupi simba raro. Uchava mutizi nomudzungairi panyika. You shall be a vagabond, uchadzungaira panyika. Ipapo Kaini akati kunashe,
kurowa kwangu kukuru anika kutakuri tarirai mandidzinga nasi panyika ino ndichawanda pamberi penyu ndichava mutizi nomudzungairi panyika ani nani unondiwana uchandiuraya Ishe akati kwaari na izozo ani nani unouraya Kaini uchatsiwa kanomwe Ishe ndokisa Kaini chiratidzo kuti munhu unozomuwana arege kumuraya aka vachiparadzana Kaini naShe vamboti uchadzungaira uchadi Kaini akati shamuya mandirova na yakura ndichadzungaira wese anondiona achandiuraya ndobva Mwari ati anouraya Kaini uchatsiviwa kanomwe ndobva Kaini aiswa mark pahoma Mark yakaiswa Kaini yakanga inye kuti arege kufa angowaya waya zvake ipapa ndopo onenge wava kuti kururama kwamwari kuripi aifanira kuisirwa Mark yekuti arege kufa haasi Abhero here musi wamakagamuchira gwai rakapisirwa kwamuri naAbhero imi Mwari munoti munoziva zvese makatadza here kuziva kuti Kaini achauraya Abhero achimuurayira nyaya yekuti imi magamuchira chipo chaAbhero mukaramba chaKaini Mwari unoziva zviri kumberi waiziva kuti Abhero uchafa asi havana kuisa Mark pahuma yaAbhero kuti arege kuurayiwa naKaini Mwari vakaisa Mark pahuma yaKaini kuti Kaini arege kuurayiwa kunyange akanga auraya Yes. Kuti mazwa akataurwa naMwari anga akanaka akati wadzikwa panyika ndekubva anzi uchadzungaira panyika mazwa ari kutaurwa kunzi uchadzungaira panyika ndo mazwa ari kutaurwa naSatani musi waakabvunzwa naMwari kuna Jobho wabvepi zvikanzi ndabva pakupota pota nepakukwira nekudzika aipupura kudzungaira kwake Amen. Amen. Zvekuti Kaini mazwi akanga achitaura rakanga ratochinja drama racho. Rava drama raKristu naSatan pamba paAdam. Kristu saka uchandoona kuti Abhero wakauraya gwai. Auraya gwai kudaro. Mwari wakaramba offering ya Kaini. Ndobva Mwari auya kuna Kaini amboramba offering ya Kaini akauya kuna Kaini. Yes. Mwari havana kuuya kuna Abhero ane offering yavakanga vatambira. Mwari vakauya kuna Kaini une offering yavakanga varamba. Vakatoti kuinda wakasuruvara. Ndobva Mwari aratidza kuti haasi kufara nekusuruvara kwaKaini. Nyaya dzakadai dzinoda vane meno kuti vagone kudzitsenga chikanzi kuinda ndiri kuziva nyaya yacho oyai mavheji ako andaramba Kaini unoziva chii problem yauinayo haugone kuita zvakanaka musi wauchaita zvakanaka uchafara Mwari ndokusiya vataurira Kaini kuti ngaadzidze kuita zvakanaka yes Kaini ndobva asara ndobva atanga kugaya akati chamunyatsorambirwa miriwo yangu chii ndobva ati number one ndapiwa chinhu chisina ropa ndochandapa kuna Mwari Mwari hadi zvisina ropa ndobva ati number two Mwari wakatuka ivhu musi wakatadza baba vedu Mwari ukati cursed is the ground which thou shalt till. Saka chinhu chandichapa kuna Mwari chinofanira kunge chine ropa. Mwari ati ndinofanira kudzidza kuita zvakanaka. In a bid kuti aite zvakanaka. Ndobva afunga kupa Mwari mhuka ine ropa. Ndokutarisa mugadheni make ndokushaya chine ropa. But I am blessed with a brother. Fungwa yake ikuita zvakanaka. Yakamusvitsa pakuuraya. Yes. Ah.
vakanga vasingade kufa kwaAbheri. Pavakangopiwa miriwo naKaini vakaramba akasuruvara. Vakasiyana naKaini. Vakauya vakati kuna Kaini mfano. Dai watiraya kuita zvakanaka. Ukaita zvakanaka unofara. Vaine chavaida kuti tigoparidzirana nasi. Yes. Kaini ndokuti yes. Ndauda kuita zvinhu zvakanaka. Ndakupa Mwari mukaine ropa. Mfano hande kusama. Ndobva amukira Abhero, ndobva amuuraya. Kaini wauraya Abhero. Mwari ndokubva adzoka futi kuna Kaini. Zvekuti ukaitsvaga nyei unoona kuti Kaini wakanga achishanyirwa kupfuura Abhero. Handizivi kuti unopaona sei but ngatishanei napo kungoda kukupusha kuti kana uchida kushanyirwa naMwari ungajoine ipi yaAbhero kana yaKaini. Fundari pasaidi pako kuti unoda kushanyirwa naMwari here. Wojoin the church of Abel or the church of Cain. Tobva marauya kuna Cain, chikadzi mfana, ora yamningina wako, problem ya waita ropa rake ndarinzwa. Tobva mungarata ora zveropa. Cain akati sakarashika karopa. Chikadzi problem yaro riri kuchema. Amen. Richiburitsa voice kubva muvhu. Yamba Kaini uchirepresenta Satan. Miriwo yakanga taya kunza kuna Mwari. Ino representa ropa remhuka raipiwa Mwari nenzira yemurayiro nechechi yaIsrael. Amen. Pani chechi yaIsrael ichitraya kubvisa zvivi neropa remakwai harina simba rekubvisa zvivi. Chechi yaIsrael ndoyaizopindwa futi naSatan kuti igobata Kristu igomuuraya. Yes. Saka tarisa yemono kuti both Chomoria naAbhero zvakabatwa zviri zviviri zvikapiwa kuna Mwari naKaini. Saka muchiona Satani unonzi wakapinzwa muna Judas zuva raakanga kunobatwa Jesu kuti aroverwe. Zvaitoda Satani kuti Abhero agofa. Saka rufu rwaAbhero kufa kwaJesu Mwari waingoprofita bedzi kuti pachadiwa Kaini pakufa kwaAbhero. Haleluya. Amen. Chiri kunzwika? Yes. Mwari achitaura naKaini wakamuti ini ndiri kuziva kuti wauraya Abhero. Nekuda kwekuti ropa raAbhero ndarinzwa voice raro. Kusvikira munyori paHebrews akati tine ropa rinotaura zviri nani. Yes. Kupfuura raAbhero. Yes. Hapana kunzi tine ropa riri nani. Takanzi tine ropa rinotaura zviri nani. Amen. Kunyange zvazvo pasina kunzwikwa kuti izwi rakabuda muropa raAbhero rakati kudii. Asi Paulo anoti mazwi anotaurwa neropa ratinaro akanaka kudarika mazwi akataurwa neropa raAbhero. Nyamba Mwari achitaura kuti ndanzwa kutaura kweropa raAbhero wakanga achida kuti achange dzenyika kuti pane ropa richauya rinenge riine voice richanzwikwa naMwari. For the first time in three offerings mhuka yakaurayiwa naAbhero, miriwo yakapisirwa naKaini naAbhero, pazvinhu izvi zvitatu zvese zvakabayiwa zvichida kupiwa kuna Mwari, chimwe chete ndochine ropa rakagona kutaura. Yes. Ropa raAbhero ndo rakanzwikwa naMwari. Asi Abhero wakamhenga atoofa mhuka yake, gwai rake, harina kunzwikwa ropa raro. Chakanzwikwa chichitaura iropa raAbhero, kwete ropa regwai raAbhero. Chakanzwikwa chichitaura iropa raAbhero, kwete miriwo yaKaini. Yes. Mwari achida kuti muzive the power that is in the blood of Jesus Christ. Yes. in taking away the sin of the world. Amen. Chikanzi uchadzungaira uchava a vagabond. But ndaisa maki pahuma yako kuti parege kuwana anokuuraya. Kaini waita meda
akapuwa make kuti iye asafa. Yamba Kaini mukamchaga. Munonu wana kuti Kaini wakanga akafakare kunyange akanga asatafa. Nekuti Kaini na Abel wakabere kwa na Adam pamweya afa. Saka vana alalese spiritually they are dead. But panyama ndopa vari vapenyu. In other words, spirit yavo yakafa, chipenyu inyama yavo. Saka Romans chapter 6 inotitoramba tichitadza here kuti zvivi kuti nyasha dziwande. Zvikanzi aisha atichagona kuramba tichitadza takafa kuzvivi. Amen. Mortify the deeds of the flesh. Musaita kuchiva kwenyama. Saka paunoponeswa moyo unomutswa kuvakafa. Nyama ichifanira kubva yafa. Zvinhu izvi zviri zviviri hazvigone kuva zvipenyu panguva imwe chete. It's either mweya wako mupenyu, nyama yakafa, kana kuti nyama yakafa imhenyu, mweya wakafa. Yes. Saka character yako ndiyo inoburitsa kuti chipenyu pauri chii. Yes. Zviri kunzwika zvandataura? Character yako inotaura kuti uyu akafa pamweya asi nyama yake imhenyu. Uyu akafa nyama yake asi mweya wake mupenyu. Zvinoonekwa mukarekita yani yako. Mukundinzwa vadikani? Na ukasanzwisisa zvandataura izvi zvandinotaura pamberi apa uzvinzwisise. Kaini nyama yake ndiyo mhenyu, mweya wakaini wakafa, Abhero mweya wake wakafa kunyange akanga asataurayiwa naKaini, Adhamu mweya wake wakafa musi waakadya muchero, Ivha mweya wake wakafa musi waakadya muchero. Vakabuda mugadheni vakafa pamweya, vakabereka mhuri yakafa, nekuti hakuna chipenyu chinobva kune chakafa, uye hakuna chakafa kuno chinobva kune chipenyu. Yes. Chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nemweya mweya. Chokwadi. Saka Kaini unoti iye wese achandiona achandiuraya. Isu tiri kuziva kuti pamweya akatofa kare. Saka kufa kupi kwaaitya kuti awanikwe nako paaitaura Kaini naMwari. Aitya kuurayiwa kwenyama, aitya kuti nyama yake irege kufa. Ende kusafa kwenyama hatisi kutaura kuenda kunocherwa kuguva, tiri kutaura kufa kwekuchiva kwenyama. The disobedience that is in the flesh, it is alive in Cain. Ndo ya musvitsa pakura ya Abhero. I rebellion, I disobedience, I sin iri kuoperata muna Cain. Saka munyama ya Cain mune chivi kumweya akafa. Saka chivi ndo chipenyu muna Cain. But unotaura kuna Mwari kuti wese achandiona achandiuraya. But wakatofa Kaini kaiwewe, chii chauri kushika kuti chife sin ya ainai. Yes. Haasi kuna kuti sin ibviswe paari, ari kuti ndika sangana na Jesu, achandi bvisa chivi, ndika zotadza, kura mbadiri mutadzi, ndika zona kuponezwa. Anundi uona achandi uraya, aita ura kuuraiwa kwe chivi, chakanga chiri maari. Saka Mwari akati saka hausi kuda kuti nyama yako ife. Zvikanzi bodo. Umondi wangu ndoda kuti hurambe huripo, upombwe wangu ndoda kuti hurambe huripo, unyepi wangu unofanira kuramba huripo, umbavha wangu unofanira kuramba huripo, upombwe wangu unofanira kuramba huripo. Regai kuuraya nyama yangu, handidi kuti ndikasanganikwa neni nyama yangu igofa. Mwari akati zvawataura manje zvinoda zvinhu zvitatu. Hallelujah. Amen. Number 1 zvinoda kuti utange watukwa panyika yose. Yes. Number 2 zvinoda kuti udzungaire uchikopota pota. Yes. Number 3 toisa maki pauri. Kuti kana wasikusangana nevhangeri inoda kuuraya nyama yako yomutsa mweya. Vhangeri kaona maki so
yobva yatadza kupinda mauri obva waramba wakafa pamweya asi uri mupenyu panyama tichaisa maki pahuma yako kuti pese paunosvika pavhangeri so unonzwa vhangeri richiramba so obva wati haida kuenda vhangeri yenyu handiide kune vanhu vane maki shamwari the kind type ine maki pamhanza amen kuti nyama dzavo dzirege kufa varambe vari vapenyu panyama asi vari zvitunha pamweya hauna maki here iwe saka mwari akabatsira Kaini nekumupa chii wakapuwa maki yekuti asatende zvachose saka Romans 9 inoti naizvozvo unonzwira ngoni waanoda chokwadi ugoomesa mwoyo wewaanoda kuchitori nevanhu vakadiwa namwari kuti avaomese mwoyo kuti vasatende vhangeri yemwanakomana wake 921 dzavaroma tangira pavhesi 18 naizvozvo unonzwira ngoni waanoda uye unoomesera mwoyo waanoda yes ko muumbi wehari haane simba pamusoro pevhu here kuti nebundu rimwe nomumwe wakakudzwa nomumwe usina kukudzwa yes zvino tichatiiko kana mwari kana akanga achida kuratidza kutsamwa kwake yes nokuzivisa simba rake yes akaita nomwoyo murefu zvikuru pamusoro pemidziyo yekutsamwirwa yaakagadzirira kuparadza akaita nemwoyo murefu zvikuru sei midziyo yekutsamwirwa nyaya yekuti mwari ane mwoyo murefu waanoitira midziyo yekutsamwirwa vanhu vakagadzirirwa kunopiswa mukatarisa Kaini munonyatsoona kuti zvechokwadi chokwadi mwari ane mwoyo murefu naKaini awaniko auraya Abheri akanzi pota pota dzungaira taisa huma maki pairi hakuna anokuuraya uchararama free of charge unonzwa achiti we are dead to sin Romans chapter 6 saka hapana asiri kufa kune vakafa pamweya vane nyama mhenyu koita vakafa panyama vapenyu pamweya vakafa panyama vapenyu pamweya ndoo vapenyu zviro kwazvo vakafa pamweya asi vapenyu panyama ndoo vakafa zviro kwazvo zvekuti kukashaya anenge ari mupenyu pashoko haana kufa mupenyu mungatochema bamukuru vava kuzochema mwana anga akatenda shoko rechokwadi asi ashaya muchema bamukuru vava kuzochema mwana aitenda muchisiya mwana aitenda atisiya nekuti uyo anga ari mupenyu saka anoramba ari mupenyu kunyange nyama yake yaora asi bamukuru ava akafa pamweya ndo vangade kutounganidzirwa vanhu vagoitirwa mariro saka muri kutambisa misodzi pamuri kuchema vaitenda vanenge va diswa panyika chemai ava saka Jesu anoti kuna Maria iwe mukadzi usati chema zvazvinodai kumuti munyoro ko kuzoti wakaoma zvicheme iwe nevana vako dai uri mumwe usingambondichema Jesu haasi wokumbonzwira tsitsa akarembera pakaovhari ndapamweya wakanga ari mupenyu saka wairamba ari mupenyu nekusingaperi chavakanga vakarembedza pakaovhari muviri wake ana Maria vasina kurembedzwa ndo vanga vakafa pamweya saka Jesu akamira so aita wadzwira tsitsi iye akarembera akomana mashaira akaita Maria anorwadza Maria achichema Jesu zvikanzi usachema inini zvicheme iwewe kuno kuchema ini mupenyu sei iwe wakafa language yacho inonetsa kuti ngatisimukei vakagara ndatopedza toda kuti usaende tiverenge nyaya huru yanganyatsosimukira apa tangatichikura bedzi ground tiri kungoda 15 to 20 minutes tinobva tabva pano kubva mavhesi ya 16 ndopane nyaya
Kaini wauraya Abel, Kaini waitwa mdzungairi, Kaini watukwa, Kaini waiswa maki pa huma yake. Arambe hake aine chivi chake asachungu waya waya. Na kudzungaira kwa Kaini tunokuona mna Satani. Kuti Satani musu waka kundikana, aigona kutonzi na mwari nga urayiwe, obva atopera nezvake. Tingadaiti sina kunzwa nezva Satani, tingadaiti akatongozwa za kune muchinda akambopandukira mwari, akazofunga zvisirizvo, akazorohwa akafa. Ari kudziva romoto, saka ndozvakaitika, asi sipo zvake nemadhimoni ache saka bvango destroy wakawanda. Mwari haamboita zvekutenderera. Jesu pa John chapter 8 anoti munoda kuita kuda kwababa venyu Satan wakanga ari muurai kubva pakutanga. Saka Kaini uchiuraya Abel haisiriyo meda yakaitwa na Satan yekutanga. Meda yakaitwa kuna Eve, meda ikaitwa kuna Adam, ndokubva yazobva pa level iyoyo ikauya pana Abel. Pana Abel hapana kuitwa meda, pakaitwa mucherechedzo wemeda. Kozi Abel akaurayiwa panyama, kuti wakanga akafa kare pamweya. Saka pane kufa kuviri, kufa kwepamweya nekufa kwepanyama. Vanhu vanotya kufa kwepanyama nekuti havasati vamboona zviri kuseri kwemuviri uno watiinawo. Havazoti kuseri kwenyama ino kune dzimwe ndandi dzenyaya dzinotyisa. Unenge wasiya muviri kumbudzi asi woramba uri iwewe. Ndopa uchanosangana nevanhu vapenyu chaivo chaivo. Ndopa uchaona vakapfuma chaivo chaivo. Ndopa uchaona vakaonda chaivo chaivo. Iye zvinezvi muri kuona micherechedzo yevanhu. Saka uchiona munhu akaita dumbu anenge achisunda kadumbu kake achizvikudza, haasati aziva kuti pamweya chitunha kana asina kuponeswa. Kaini ndokubva aparadzana naMwari. Mwari achiziva kuti ndine mhondi yandasiya panyika. Ipapo ndopa ndaida kuti uchenjere. Nekuti isu tinofunga kuti Mwari anofanira kuti munhu akaita zvakaipa Mwari obva muranga. Mwari akati hamutizive kana muchidaro, erengai zvakanaka. Midziyo yekutsamwirwa ndinoiitira mwoyo murefu. Iwona kuti ukaputa mudzanga wanofodya ukadonedza $5 woti Mwari ari kundiranga kuti ndaputa fodya. Dai uri mumwe watsvaga Kaini anokupa a better message. Kaini achiwaya waya so uri kubva kupi Kaini zvikanzi handina mudhara. Handina Mwari takurukura. Ndakauraya Abel saka ndoka nyaya yakati adhisorovha. Uri kuona maki ndibate uone zvauchaitwa naMwari. Mwari akaprotekta mhondi yake. Nyaya idzi baba dzinosimuka. Kaini akaiswa maki yekuti arege kuwana anomuuraya naMwari. Auraya Abel. Hatidarire tine mumwe pano ari kuchengeterwa izvozvo. Ndakambosvika rimwe zuva randakati bhati Mwari anogona kungotsvaira varume vese ari kunyepa. Nyika ikasara iri raiti. Kungonzi vese vafa magaya kuti sanyangure mwazha. Ndobva Mwari anditsiura ndakagara so. Ndobva andipa mavhesi iwaya. Kuchauya vaprofita vazhinji venhema vachitopuhwa mweya wokufema naMwari asi vachiparidza nhema. Ndobva Mwari amuti dai Mwari anga ari munhuka. Satani zvaari kuzivikanwa kunzi anouraya. Tirutoro nyaya yaSatani riri ndizvo here? Iri munani muna Kaini. Oregatiseririye katirege kuti Satani gatitii Kaini dhaba vakangaro. Kaini anouraya handitika. Kaini haasi kuuraya zvekufungidzira. Tirotorinewa takajerera Abel. Tiri kunzwika zvino. Kana Kaini uri mhondi kaachiiswa kamusolitary confinement maanonzi habude January to December. Mwari ndopa ano extend operational area ya Satani.
pachi njumbo jauti mwari vati chidzikama ukabapa ukafura hapa doku uraya mwaraka tomu tucha zungaira waya waya kai ni mu Dubai, kai ni mu China, kai ni mu Sri Lanka, kai ni mu Egypt. Urikuchaga izvika ndirikudzungaira, ndakatenderwa kudzungaira. Hapana anondirambidza. Enda handisi kubatwa foot ndine mark. Ndibate imone. Ndibate imone. Saka Satana muna chamunomuita. Mazvidzwa ndikani? Satana muna chi? Indava. Number 1 akatendera kudzungaira, number 2 ane maki. Aine maki kudaro ndeye kuti abatwe asi akakeswa zvake. Saka mweya wa Satani wokuti ane maki anodzungaira akakeswa ukapinda mumunhu so. Because Satani ane rudzika, Jesu ane rudzi. Saka tikaona kutambudzwa kwaAbheri naKaini nekufa kwake, tinofanira kuona kutambudzika kwaKristu nekufa kwake. Akugumire paari, tinobva taona rudzi rwaKristu ruchinzi muchatambudzika nekuda kwevhangeri. Saka kutambudzwa kwaAbheri tinokuona kuti vashumiri vaKristu vachatambudzwa sekutambudzwa kwakaitwa Abheri. Saka tikaona Kaini achiuraya Abheri, tinofanira kuona kuti rudzi rwaKaini ruchida kuuraya rudzi rwaKristu. Muri kuona the parallel systems. Saka pepe paunenge waura kundiuraya pepe ndimwewo mudhara wako unenge wapinda meda ya baba vako ndeiri kusaka une kundiuraya haisi mhosva ndimudhara wako wakazvarwa wakatoyewa wakadaro. Isusu hatina dambudziko rekutambudzika kana kufira vhangeri because mudhara wedu akarivhira. Saka uchiona Paulo akadzusa ine Jerusarema naAgabhasi, ndaona warohwa nekusungwa, akati handisi redhi kungorohwa bedzi nekusungwa, ndii redhi kutorifira vhangeri. Ndamwana waAbheri, mwana waKristu, akafira vhangeri. Saka unongouya so, necha yacho yekufira vhangeri, unotogadzirwa uinayo. Hatisi chinhu chaunodzidziswa, ukatongoitwa waKristu so, hazvikunetse kutambudzikira vhangeri. Ipa baba ndifunge kuti tichiri tese nevazhinji. Iwo wakadzidziswa kuti vhangeri richakuita kuti udiwe nevanhu. Pati vhangeri harina kumbonzwara. Ora regati kupurovhira kuti vhangeri harina kumbonzi vanoriparidza vachadiwa. Toenda papi, toenda papi, toenda papi, toenda papi. 10:22 dzaMateo. Yes. Muchavengwa navose nokuda kwezita rangu. Tsokorodzai. Muchavengwa navose nokuda kwezita rangu. Tsokorodzai. Muchavengwa navose nokuda kwezita rangu. Mazvinzwawo. Tangire pa 18 mumbodzika nayo toni. 18 kusvika pa 22. Muchaiswawo pamberi pavabati namadzimambo nokuda kwangu. Muve zvapupu kwavari nokuva hideni. Asi kana vachikuisai musafunganya muchiti muchataura sei kanya chinyiko nokuti muchapiwa nenguva iyo zvamunofanira kutaura. Yes. Nokuti hamuzimi munotaura asi mweya wababa venyu unotaura mukati menyu. Yes. Mukoma uchaisa munun'una parufu. Yes. Nababa mwana wavo. Yes. Vana vachamukira vabereki vavo. Yes. Nokuvauraya. Right. Ibva ipapo enda ipa vhesi ya 24. Mudzidzi hakundi mudzidzisi wake kana muranda ishe wake. Zvakaringanira mudzidzi kuti ave somudzidzisi wake nomuranda ave sashe wake. Zvavakaidza mwene weimba Bherizabhebhu vachadarowo zvikuru sei veimba yake. Saizvozvo musavatya nokuti hakune chinhu chakafukidzwa chisingazozarurwi. Yes. Kana chakavanzika chisingazozikanwi. Yes. Zvandinokuudzai murima taurai pachena. Zvamunonzwa munzeve paridzai pamusoro pedzimba. Musatya vanouraya miviri asi usingagoni kuuraya mweya. Zvikuru mutye uyo unogona kuuraya mweya nomuviri zvose mugehena. Verse 34. Asi mumwe nomumwe uno. Verse 34. Musafunga kuti ndakauya kuisa rugare panyika.
andina kuya kuisa rugare asikurwa. Yes. Nokuti ndakauya kupesa nisa munhu na baba vake, nomwanasikana na mai vake, nomukadzi womwana na vamwene vake, na vavengi vomunhu vachava veimba yake. Bazwa ari kutaurwa naJesu pamusoro pevanhu vaari kusiya kuti vaparidze. Muchavengwa nevanhu vese nekuda kwezita rangu. Vachakutambudzai. Vakakuda kuurayai mune rimwe guta, tizai mupinde mune rimwe guta. Musatya vanouraya nyama, ityai anogona kuparadza zvese nyama nemweya. Yakanga iri message iri kupiwa naAbheri kuvana vake, achiziva kuti mufield muna Kaini kudhara. Chiverengai, ngatidzokere kuGenesis kwedu tipedzise nyaya yedu. Verse 16, Genesis chapter 4. Ipapo Kaini wakabva pamberi paShe. Katikoti Kaini wakabva pamberi paShe. Ndinosangana nevanhu vachiti munhu wamwari, tanzwa vhangeri yenyu, tanzwa maudhio enyu, tinokutyirai zvisingaitei, munhu wamwari vachakukuvadzai, vanhu vachakuurayai, munhu wamwari tokunamatirai, munhu wamwari dai muri mupenyu here, munhu wamwari. Uri kutyira ini ndakaponeswa, iwe usati waponeswa kudai. Une chokwadi iwe. Kwenga zvakanzi zvichemei imi nevana venyu wani. Ini muradza wemuri dzini. I am a soldier under a commander. Ukandoona ndiri battlefront that deploy wana commander wangu. And hakuna anondiburitsa mu battleground kusvikira commander wangu ati zvakwana chibuda. Ana Paulo vakaiswa musoro padanda ukagurwa. Ana Peter vakaroverwa pamusoro pemuchinjikwa. Vakaroverwa makumbari mudenga musoro uri pasi. Ana James vakaurayiwa naana Herod. Zviri kunzwika? Ndiri kunzwika? Vamwe vakasungirirwa rimwe gumbo kubhizaini, rimwe gumbo kubhizaini, mabhiza akarohwa akatarisa opposite direction, vakabharuhwa napakati, vari vashumiri vaJesu. Iwe unofunga kuti vhangeri raJesu rinoparidzwa zvikasaite. Iwe unoda kuti ndirambe ndiri pano kuti ndiitei, unoda kuti itisei iwewe, une urongwa hupi iwewe neni. Kana manheru ano andakamirana Isha akati zvaringana, handina problem, I can die anytime. Saka usambofa wakafunga kuti vhangeri tichachinja maparidziro tichifunga zvokufa. Haiyo ndonyaya diki manje iyoyo. Shamwari, kune nyaya hobvu dzaungatondiudza dzekuti munhu wamwari musavhiri neshoko kana muchiparidzo. Todzi notochikisa idzodzo. Bhozi rikavhiringwa kumberi hakuchaendeka. Asi kana ndakadai so hatiri raiti. Ukatonzwa kudzi handisisipo usauye uchichema. Kungoti nee ndisisabvumidze kudzoka, ndodzoka ndikakurova. Unofanira kuti uchitenda Mwari. Taa. Musoja azorodzwa pabasa. Kunouya mumwe. Hakurege kurwiwa Jesu achidzoka. Kana Paulo vakabviswa muground, vhangeri tinayo nhasi. Isu tichabviswa muground kuchauya futi vamwe. Kunyange izvozvo vakaini tee tichikuona vachikudzuka, asi vaAbheri vanenge varipo. Ende rwego rwacho mune vichikurwona. VaAbheri vanenge vachitsvagwa nevakaini, vaida kuvauraya sezvakaita Kaini akauraya Abheri. Saka ndozvo zvakaita. It's the nature of the gospel. Kana uri munhu asingade threat, anoda peaceful, secured life, you must find another religion. The gospel of Christ does not give you such kind of a luxury. Vandinzwere vana baba. Saka uchona ndikaparidza ndinoparidza ndichiita kunge ndozuva rangu rekupedzisira. Handidi kuti number one ndikabviswa panyika pano ndibve ndiine chigumbu chekuti kupazwaya ndakandanzi ndireve ndakaregerere. Kana kuti ndikanzwa kuti iwe wafa ndorohwa nehana. Kuzvino zvandakamupa semunhu ikasapera, saka kumberi kwake kwakamira sei? Isu vamwe tiri sensitive, toziva kuti vhangeri it's a matter of life and death, spiritual death, justification and condemnation. So we make sure kuti takuparidzira vhangeri iri as pure as it is muframework yaro. T
tichitira kuti izvezvo kubva pano kanzi wadona ndinouya ndichiti zvakwari naKristu kuti anga akavhurwa moyo here kuti atende but as far as inini ndiri kutsenda ngepera kuraka mafaira angu ayaiti because pange riri noti iro mashoko ese andinotaura ndichaabvunzwa musi waari kudzoka ndinofanira kurega kutaura mazwi andinozoti ndikaabvunzwa ndinoti takarasika ishe tiregererei musi iwoyo anenge asingade kunzwa sori ukatobuda munyama jesu achada kunzi sori wazvidzwa udzari pasati pakuti ukangobuda munyama jesu achanzi sori kana uchida kutomuti sori izvezvi usati wabva pano ukangokanganisa ipapo ipapo ibva wati sori ijesu ibva watendeuka ukangonzwa nyarara kumberi hakuna sori verse 16 ipapo Kaini wakabva pamberi paShe akabva pamberi pamwari nemake yake nekesi yake nekudzungaira kwake ipackage kombo yes akandogara panyika yenodhi ndokunopinda munzvimbo yaakazotumidza iye kuti nodhi kumabvazuva kweideni akabva aenda kueast kumberi kweideni Kaina akaziva mukadzi wake ndobva Kaina aziva mukadzi wake akatora mimba ndobva mukadzi wakaini atora mimba akapona Enoki ndobva kwaberekwa mwana waantikristu akavaka guta ndobva Kaini wavata wavaka guta akatumidza guta zita romwanakomana wake Enoki akati guta iri rinonzi Enoki murikunzwa Kaini akeswa namwari Kaini aitwa mudzungairi Kaini aomeswa moyo namwari akagona kuita vana akagona kuvaka guta imi munoti mukakeswa namwari kambani kabva yati mangwana salari yatadza kupinda hatina mari moto handimaoni ndokukeswa kwandakaitwa kuendezo nezuro ndakanyepa ndichibva kwandaibva kusaka mwari andiranga auzive mwari chamwari Kaini akasupplywa mainstruments ekuti akure iye afa atukwa anzi adzungairi aomeswa moyo akanovaka guta akaritumidza zita remwana wake uri kuona kuti pane misikanzwa iri kuitika kurudzirwa seti kuna Enoki kwaKaini kuna Enoki uyawo kunzi akafamba namwari uyawo kunoku kwaKaini ariko but wekwaKaini haana herekodhi yekufamba namwari ane rekodhi yezita reguta ndopambira kuti ubatsirika because kurudzirwa seti kurudzirwa kristu kunotaurwa zvechi zvekufamba namwari kunotaurwa zvefear of god kunotaurwa zveforgiveness of sins kunotaurwa zverighteousness but kwaKaini munototanga mabva kuna mwari inoko hukuku akafamba namwari wekunoko akatozvarwa baba vabva pana mwari wekuku haana kufamba namwari haana kutorwa namwari anotori nezita rei reguta saka kana uchitsvaga Enoki unoenda kupi kwaseti here kana kwaKaini because kwaKaini unongo uchiri kuchegutu kunzi welcome to the town of Enoki but ukasvika kwaseti unotopinda muguta kuti ndiri kutsvagawo murume anonzi Enoki zvonzi amboonekwapo amboonekwapo kusvika vamuwana pikicha iyoyo inoratidza kuti kune vanhu vanongori nechechi yakanzi Jesus Christ but Christ wacho havana but kwozoita chechi chaiyo yaJesu yekuti ukasvika unotsvaga Jesu ukaonetwa kuti uyu Jesu wacho ari papa but kwaKaini aiyewa kwayo kuna Enoki riri guta rinonzi Enoki hapana presence yamwari vakatobva papresence but mufananidzo ideception yes Enoki akaberekerwa Iradhi Enoki ndokuitirwa mwana anonzi Iradhi Iradhi akabereka Meujaeri Meujaeri akabereka Metushaeri Metushaeri akabereka Rameki murikuona Metusela ndiye akabereka Rameki kurudzirwa seti kwaKaini kuna Metushaeri akabereka zvakare Rameki Rameki ndiye baba vangu vano ideception kurudzirwa seti kuchechi yaJesu kuna Jared akabereka Enoki Enoki ndobva abereka Metusela Metusela ndiye akabereka Lameki baba vano
kuno kukuna Enoch akabereka Metushael. Ndobva kwaberekwa Metushael, Metushael ndokubva abereka Lameki. Saka unoko uchiti Metusela Lameki kana kuti Metushael Lameki. Pane paine kakonfusion ka deception yacho inenge iri kuchana haumboiona. Deception yacho automboziva kuti uri kwakai. Mune mina Metushael na Lameki muri veboka rakai. Mune mina Major General, Major Prophet ndi Metushael. Vashumiri vaJesu vanenge vakangovhirikwa bichana haumbozviona. Reverend boka rakai. Yes. Lameki akaona vakadzi vaviri. Lameki ndokubva aita vakadzi vaviri. Zita romumwe rainzi Ada. Zita romumwe rainzi Zira. Ada akapona Jabhari. Iye waya baba vavanhu vanogara mumatende. Ada mwana waLameki wakanga aira zataura zvakada. Jabhari. Jabhari aigadzira matende. Vaifarira zvokugara pai mumatende. Anzi Jabhari anga ari baba welaya vanofarira kupinda pinda mumatende. Jabhari ndibaba wevaya vanofarira farira kupinda mumachechi vemasangano. Zimbabwe Council of Churches, Evangelical Fellowship of Zimbabwe, Pastors Network of Zimbabwe, iboka raJabhari vanofarira farira kupinda mumatende. Ukangonzi kunari kuuya ku National Sports Stadium unotoda kupinda mutende iro. Vana vaJabhari irudzi rwakai. Fundara pasaidi pako wapinda mangani masangano izvezvi kubva uchizvarwa. Matende mangani awapinda. Uri mwana waJabhari kai? Uri urudzi rwani? Rwakai. Vana vaJabhari pagoro unopinda matende mashanu. Wabva kwaGuti waenda kwaMagaya waenda kwaSanyangure iye zvino wakwa madzibaba masango. Uri mwana waJabhari unofarira kupinda matende. Yes. Rameki akaona vakadzi vaviri, zita romumwe rainzi Ada, zita romumwe rainzi Zira. Ada akapona Jabhari iye waiva baba vavanhu vanogara matende vane zvipfuwo. Vanofarira futi zvipfuwo. Mafarira unoita motikara unofarira zvipfuwo. Mareceive your money. Vana vaJabhari, handiti unoda zvipfuwo iwe? Unoda zvinhu kaiwe? Uri mwana waJabhari, uri urudzi rwakai? Saka tikakuona uchienda kumatende unenge uine zvipfuwo zvauri kutsvaga. Vana vakai, unyeuruya ane musikadzi wavo haana kuti vanga vaine zvipfuwo zvakawanda. Vanofarira. Inenge iri receive your money gospel. Hauna zvipfuwo, kungozvifarira. Umirira Jesu maoko. Ukangonzwa kuti kune mafarira unoita zvipfuwo akakutengesa marabha, mafuta, kufarira zvipfuwo. Muri rudzi rwani? RwaJabhari vana vakai. Wakapfekwa kupfeka zvikabudura zvekaki uchinzi wakupinda kwamaichaza. Zvikanzi kwamuka Chibwe kuMount Pleasant ukaenda. Iye zvinezvi kuna ari kubhuruwa ari kunzi ari kupfuta moto uda kutoenda. KwaTB Joshua marido yakatozoshota. Waida kutoenda. Unofarira zvipfuwo. Vana vaJabhari. Vana vaJabhari vako. Yes. Zita romununa wake raiva Jubhari. Munin'ina waJabhari ndi Jubhari. Jubhari akanga ari baba wevaya vanoita zvemutengerano mune zvinoridzwa. Yes. Iye waiva baba vavose vanoridza mbira nenyere. Zvemutengerano. Vana vaJubhari vadya vanoedza. Vanoita music magitari.
gospel power. Sing praise. Wana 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 wachupa. Wana itashe mtengere anu wanda she music. Asusa kanga anu wote wana we sawa. Wana we wakatukwa. Wana we mtsungaini. Wana we muruma aneo. Ane makpa uma yeku omesu kwa moyo. Saka pawari kunzi wano fara zifuo. Wano fara kugara matende. Paru kutawarwa. Kuti wano omesu kwa moyo sei. Chichiro saka wara pe kuya kushokora mwari. Wane wara matende. Wachichaka zifuo. Kana utawanenga wachitera zinorizwa. Haupe kumapendi kayo. Uri mwana wachupa. Yes. Zira wakapona tubarikaini. Ndoka kwa bere kwa alizi chupa okei. Okay. Mufuri we numbi zose zendarira nedare. Vese wanita jema risti bedi wano gazira jivezo wa. Wano baku na chupa okei. Okay. Obera. Obera jesu maoko. Urugu wame lewuti ya kwa na church. Iye jine jiyama industry. Tapata zono batani temepiyo. Mfuri wendarira. Yoruzi wachupa rikeini. Angari an expert in cunning workmanship, silver and gold and in brass. Ukamuti gazira mungari, uka chawa chawa siya unawana mungarapa. Yoruzi wanuru wachupa rikeini. Urugu wune yoruzi wanaba kaini wawanda. Vamwendewe matende, vamwendewe zifuo, vamwendewe zilizwa, kwa anewa furi wezi. Ukaona maposta achwa hapere, akadindu kwa ilo liwe ilipape, ni kwa chumba rikei. Ukamamerenga ipapa inda ono verenga, wani gama nyano verenga chiposta achwa. Awo noti murumo ene mkazu wake, wani kukoka vanu kutikune hiko. Pasera pa wani gangu inda ano verenga. Uye kuma ikuti tauri. Andi mzive bati nilo kutaura nisa tinambu zivane chaki. Kutimwana wachupa rikei ni. Apana fakiri ripa. Wani gangu ano verenga. Utu uzo tupaka njiru wakun zivano. Wani kun zivano uingei kwa hari murumu. Uwe nengene zitare shira ini ayo. Apana jishinu chiripo. Furia imbeni. Anzazi ya chupa rikei ni waiwa nama. Lameki akati kuwakati wake. Inzu wa imazu wia kataoru wana Lameki. Ndewa atuna kupeta nao. 23 ne 24. Mazu wia Lameki akangari ekuti. Inzu wa imakati wa Lameki. Ada na Zira. Inzu wa inzu wirangu. Imi wakati wa Lameki. Aita urandia. Di Lameki. Shikanzi inzu wa imi ada na Zira. Inzwai izwi ralameki. Terera izwa ndino taura. Inzwai izwa ndino taura. Nokuti ndino ura ya munu unondikuwaza. Aiwa. Kato kunyuru wati shidaro. For I have slain a man to my wounding. Verega ya muchiti. Nda ura ya munu. Ndikazikuwaza. Ada na Zira inzwirangu imi wakadzi wa Lameki terezwa ndino taura ndaura ya munhu ndikazvikuvadza. Yes. Kana Kaini akatsibwa kanomwe zvokwazvo Lameki kana makumi manomwe nenomwe. Musi wakaita discussion Kaini na Mwari. Kaini akati mandiranga zvakakura. Munhu wese achandiura ona anondiuraya. Zvikanzi ndaisa maki pahuma yako. Anenge angokuona akakuuraya ndinomutsiva kanomwe. Mwana wake Lameki ndokubva adeedza vakadzi vake. Ada na Zira. Zvikanzi inzwai vakadzi va Lameki. Ndauraya munhu in the process ndikakuvara. Haana kutaura Lameki kuti akanga aurayani. Uye Bhaibheri harina zita reakaurayiwa na Lameki. But akauya akasikotaurira mhuri yake zvikanzi ndauraya munhu. But advantage atidaiva jeva akadzi vakuka ndorangu paakauraya aka
Matthew 7. Shino hili ndiri mwana wa mdara ye. Chanda uraya, anongo ndibata, Matthew 70. Tauraya munu, but advantage yangu, apana anondibata. The more I kill, the more I am protected. Ah, ila zata wana. Izuta ajifunga utana lameki. Wacha tanga kutozoka utano. Baba wedu wanga wali mhoti wanga wasi right. Na ye mwarati regerera. Chiri kuto itawezi. Atina record ya kutu muna akawale wana lameki. Aka nga itase. Uye mwari anga asina nidi. Uta wala na lameki. Because lameki anga ato kumakumbo. Kwe condemnation. Saka aka unganiza machecha aki. Akadzi wake adinazila. Machecha. Chiganza ano. Afana. Nga kaura ya mwana. But tina advantage wani. Mwaripa aka taura na mwana taura ya. Mwaraka chengete za baba hongu. Ka seven. Ini janda ura ya. Sezo njiri mwana wani. Kei. Anongo ndibata ano tivi wana mwari. Ka seven. Lupa ya topele ya kani. Saka, yungu kabiri kanya yanza kata yunda, ashini basari kwezu. Kwe ya kawari wana lami kidia. Kwa lami kikana haka ura ya kanyungu shinyara. Izo mwarana utakura tizei. Kutipari kunzi na jeso. Muliwana we mondi. Mazibiba enyu haka ura yava profita wangu. Imi mchaza disakapi ya kusa ura mako mazibiba enyu. Mchandura ya futu. Nyeye u mondi, aina kupera ku mazibiba enyu. Ne miwa mchato kufuri na mberi, ne umondi wa baba wengi. Umondi haucha pera, kana hongo itoruzi wakaini, unungo shungo ura ya chet. And awite beta pa uno ura ya, you become worse. Saka kuna revelation, unungo zonza anita shakarurama, gafure mberi ne shakarurama shake, unita shakarurama, gafure mberi ne shakarurama shake, asinjiru utoka uzo, tonga mumwe ne mumwe, maringine shakabata. The time shall come to pass that even when they kill you, they think that they are doing God a service. Kutuita party ne madzimai ake. Chikazindauya uzokutaura kuti I am more protected than I ever was. I have killed a man. The only problem is in the process I got wounded. Revelation 13, verse 1 to 3. Tunakuona kuti pahari kuti ndauraya munhu. Asi pandauraya munhu ndakuvara. Chii chairewa? Yes. Zvino ndakaona chikara chichikwira chibva mugungwa. Yes. Chine nyanga dzine gumi. Yes. Nemisoro minomwe. Yes. Napamusoro penyanga dzacho. Yes. Pakanga pane korona dzine gumi. Yes. Napamusoro pemisoro yacho. Yes. Mazita okumhura Mwari. Yes. Chikara ichi chandakaona. Yes. Chakanga chakaita sengwe. Yes. Netsoka dzacho sedzebere. Yes. Nomurumo wacho somuromo weshumba. Yes. Chato ikachipa simba rayo. Yes. Nechigaro chacho ushe. Yes. Namasimba makuru. Yes. Mumwe musoro wacho wakanga wakaita sowakakuvadzwa kusvikira parufu. Asi vanga raifarira kuuraya rakanga rapora. Nyika yose ikashamiswa ikatevera chikara. Saka Lameki ndiye is the Antichrist, the son of the devil. Ndosaka maona achiti baba vangu vakanzi vakauraya vanotsiriwa kanomwe. Ini tinotsiriwa ka 70. Mukuuraya kwake, he mentioned his father. Mazvinzwira varingani? Ndiani aitaura uyu? Ndiani aitaura? Dai kuti muone kuti kusaidi kwa Seti, Lameki aitiwo kudii. Wazana Lameki vanga vaine mandate yekuti vataure. Haya vatarisira vachitajaya. Lameki wokwa Kaini akanga achiuraya. Achitedzera baba vake. Saka da kuti muzwe kuti Lameki wekwa Seti akanga achiita osei. Verse 28. Chapter 5 of Genesis.
Rameki waka gara makore ane zana na makumi masere na maviri. Yes. Akabereka mwana komana. Akamutani. Akamutumiza zitari nonzi Noah. Yes. Achiti uyu. Ushati varaiza babasa redu. Na pakuta mbuzika kwa maoko edu. Saka uku kuchijaru wa Noah. Aitonzi azoro zivaru kutambuzika. Asu uku kwa Kaino. Kukuzaru wa Lameki. Arugutoti ini nichaura ya wesi kufura baba wangu. Pati wese ndana Lameki. Wese vana wakaba panani. Pana Adam. Saka paura anu tivane ana zaka peace kwa nidari rino pisa. They are unrepentant. At all. Havana moyo utende uka. Chachose. Rudzi wakai, doza wakaita. Wangwano fara ugara matende, wangwano fara zifuyo, wangwewane ita mabasa, ekuriza, bira ninyere, wangwendova no ita pasarensere humija. Kana mshida kuona wano gazira malogo, ne wano gazira ma wristbands, ne wano gazira ma faith bracelets, ne wano gazira ma rosary. Munano chaka murumano nzi chuba ukeni. Asikana maa kuna noise gong gong chuba ba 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 ba. Munano chaka juba. Chaba ali aliku chaka lese wa neta nenamo. Wano farina zifuo. Saka ipa papa ushae baba lako. Pavanawa kaidi. Ma departments. Okara jubari, okara jabari, okara jubari kei, ne okara Lameki. Apana aushaye department. Futale pa saidi pako. Washaye. Ukuona wale shaya, saka uruku saidi na saidi. Uri right. You don't belong to the Kane group. You are part of the elect. And it is not by your effort. It is by the grace of God. And therefore, we must give glory unto Jesus for choosing us and making us part of his team. Isatiswe bokara Kain, chirewe bokara Abe, bokara Aberi, rinonzwikwa, nenyeye zekufa damangari, bokara Aberi, rinotaura na uzeropa, rinotaura na mangari, bokara Aberi, rinovenga, vengwa ne bokara Kain, nekuda kwe nyashata, baka itirwa na mangari. Maboka maviri, the Abel type and the Cain type. Saka panofa Abelo, paninge pachitaulu wa the death of Christ. Panomuka seti, pabuta nanguwa the ministry of the Holy Spirit, which is also the ministry of Christ. Sairofu urambe, evangelia Christ, ne evangelia Satan. Abel versus Cain, kanakuti seti versus Cain. Muno itaonezei, Jesus ifuo. Mwenye wana wajabari kaya. Mwenye jumatende kaya. Mwenye wana wajabari. Kana kutimuneta jeziri zwa. Mwenye wana wajabari. Kana kutimuneta umisha wa mwuru kuita mchechi. Mwenye gengara chubari kaya. Kana kutimuli mondi. Mwenye wana Lameki. But don't take this for granted. These guys are building cities. Bachimura mwari kudaro, parukuwa kwa maguta. Awasi wano, varimu urombo varuma. Wane zinu javo. Enda unuona pima chiche Roma, motika nizino pako ipapo sande kuseni. In 2 hours, bane pasina kana baskoro, munuweza nengenda ubawa kwa. Wane ngevawaya wanawa chubari, wanawa japari. Kune kuine ma resources. Oza vanga zinya njika pa kufura, kana pasi na kufura shaki. Kuno chukurugua kwa maguta, kuku hizu kwa mimanzi, kuku gaziri kwa matende, kune waru kufara shifuo, kune waru kurova bezo, vachirova simbi, vachigazira shidori, vachisapla ya vandu. So, saka noka shika mchechi ya kaini, hauchai, haunonoke kuhono, tashika pa chechi ya kaini. Itzai, hauchau na chivezi, wachachubari kaini. Kwa kuchanzu kwa nesu kufara kwa uo shifuo.
kana matende kana kuti uchanzwa meda papupit pakuparidzwa a false gospel. Amen. Meda ya Lamek inaitwa papupit pachiparidzwa nhema. Vanzwa zvaataura Lamek ati mwari achanditsiva ka 70 nekuti ndauraya munhu. Ndiri kuparidza heresi, achiparidza heresi kudaro ari kutaura zvekutsivirwa namwari. Sinzaroko rako ndinamati aizi vhangeri inodiwa navazhinji, asi inoita kuti kana uchifamba unopota uchitarisa so uyu ndichabhani, uyu ndichubhani, uyu ndichubharikei, uyu ndilameki, uyu ndikaini wacho chaiye chaiye. Ah, kati uyu ndienoki irati idzinza rasatani rine masangano akasiyana siyana. Vamwe vanopfeka zvitema, vamwe zvitsvuku, vamwe vane mireza yemichenjere, vamwe vanopfeka zvekaki, vamwe vanoveurwa musoro vachichengeta ndebvu, vamwe vanosunga madhuku machena, vamwe vanoungana pasi pemuhacha, vamwe vanofamba vakapfeka zvinhu zvounoshaya kuti vanhu ava pfungwa dzavo dziri raitei. Rimwe jira ndiri redhi, rimwe kusaidhuku, rimwe ndere girini, rimwe yero, kuita kunge the flame lili chiruva chaiye chemusango. Hanzi ndezvekunamatisa. Unongochingoratidzwa the family of Cain. Akanzi ngaadzungaire. Saka tiri kumuona achidzungaira, achimultiplya pakati pedu. Mwari aigona kuuraya Kaini, rudzi rwake rukabva rwatotsakatika asina kumboita mwana kana mukadzi. What happened? God allowed him to flourish. That is why heresy is flourishing in our day. At that same time, it will flourish a family ya Kai. Ruti wamwari huripo, rugit wa protected, as a huneva shoma, huna Noah, na Shem, na Ham, na Japhet. Dir woruzi, wegute erera, ruti wawasanangurwa, ruti wawakaitir wanyasha, rudzi rwavakatengwa neropa, rudzi runoziva zvokufa kwaAbheri nekutaura kweropa raAbheri, rudzi rwaMwari. Uku hakutaurwa zvese izvozvo. Kune vari kufarira zvipfuwo, kune vanofarira kugara matende. Rudzi rwaKaini. Baba, tinokutendai mazvita. Isi hatisi rudzi rwaKaini. Tiri kufamba tichinzwa zvokutambudzika kwaJesu nekutifira pamuchinje kwa kuti tiitwe vana vaMwari. Vhangeri yenyu yakaparidzwa asi takanga tisingaizive, saka takainzwa nemutoo usiriwo. Tiri kukumbira nhasi kuti mutiregerere pakurasika kwedu namazuva ekusaziva sekutaura kweshoko renyu. Makati makarega kurangarira mazuva ekusaziva. Takapenge tiri vana venyoka, takapenge tichitenda vhangeri yaAntikristu. Tinokutendai nekuti mataura nemwoyo yedu nhasi kuti tibve kurima, tibve kurudzi rwaKaini, tiuye kurudzi rwaAbheri, kurudzi rwaSeti, kurudzi rwokuteerera, kurudzi rusingabve pakufamba naMwari, rudzi rusingabve papresensi yaMwari, rudzi rusina kuiswa maki pahuma, rudzi rusina kurayirwa kuzungaira, rudzi rusina kutukwa naMwari. Mazvita Jesu, kudzwai nekusingaperi. Amen.